Weda wakashayika musi weSaturday. Musi weThursday akanga andisira message yandinayo mufoni mangu. Achinditi inini. Hanzvadzi kana ndikafa piwai mutumbi wangu. Muite basa ikoko. Blessing. Ndikati inini. Hanzvadzi zvambosvika pakudii. Ndobvaisa message kuti kana ndikafa ndipakatise fumo nezviyo. Ndobva ndamufonera ina hanzvadzi yangu. Kati hanzvadzi, chigariro isi takakurira mutauni. Handisati ndambobvunzwa uchitaura zvinhu zvakadaro nemhaka yeye uri kutaura zvinhu zvakadaro. Zvikanzi zvinoda takaita se takatarisana takagara pasi. Inini ndobva ndakati musi weSaturday ndiri kunzwa kuti hanzvadzi yangu yangodona. Kurwara kwese kuri kutaura tsano kuti hanzvadzi yangu yakarwara havana kumbondiudza. Ndangonzwa kuti hanzvadzi munhu wandanga ndichitotaura naye makuseni ndonzwa kuti hanzvadzi yangu yadona yafa. Inini ndobva ndakati inini handigona kuviga hanzvadzi yangu ndisati ndagara dare nemukwasha. Ndoda kuti ndiziva kuti nemhaka yei hanzvadzi yangu yakasvika pakutaura mashoko akadai. Yodona musi weSaturday pasina kana mazuva anogona kuita 4 hanzvadzi yangu yadona. Ndakafungidzira mukati mangu inini semunhu anofunga kuti zvida pane zvinhu zvanga zvichisangana nehanzvadzi yangu. Nokuti muna December March akashayika muna April. December akanga auya nemhuri yake akanditi inini kuti imba handichada. Ndikati nemhaka yei namai akavaudza imba handichada. Ndikati nemhaka yei zvikanzi mukwashi wenyu anotora mapepa edzimba achiviga emaproperties. Saka inini kuti ndizive kuti akandirongerei handichazivi. Asi mukugarisana kwatiri kuita ane mafambiro ari kuita. Ini ndikatomuti hanzvadzi dzimba dzese dzauri kuona idzi dzine matambudziko adzo. Shingirire. Ndakashayikirwawo nemudzimai wangu gore rakapera musi wa27 April. Pane varikuti vanoda kubvunzwa nyaya makamira sei? Ndisekuru wangu. Ndisekuru. Apaita here kuti kana vachizobvunzwa vobatsiridza nevasaririra. Ndizvo vangabhirifa zvavo semunhu akatonamira panyaya dzacho. Yakatongoitwa? Takatombogara tichiedza kutaudzana saka nasekuru ndiri kwamabasa. Imi muri mukwasha here kwamabasa? Ndiri mukwasha. Ava ndisekuru venyu? Ndisekuru vangu. Pakanga pachiitwa nyaya idzi dzakamboitwa ivo varipo? Ivo varipo. Ngavati bhirife tinzwe. Pamusori munonzani kuitwa Zimunya Chengetai. Chengetai Zimunya kana kuti Chigondoro. Alright. Pamusori edare ini ndinoitwa Chigondoro ndinobva kwaMutare. Ndiri Chigondoro. Ndinotarisire kuti pakashayika uyo anonzi George Bonjis Stole ndiwana matenda. George anogara kuSouth Africa. Ndokwa anogara kwari nemhuri yake. Mudzimai wake akashayika. Kuroorana kwaGeorge in short semazera andinozviita nemazwire ndakanga ndichizviita. Vanhu vari vaviri vakachata michato inokwana kuita mitatu. Vakashatira South Africa, vakauya vakashatira mukadoma munomu, vakauya vakanochatira kwaMutare mushango murume. Zvadaro pakati pevaviri vanenge vakashanda upfumi hwakaenda kunoshanda. Vakatenga motikari dzavo, vakatenga maplots, vakatenga kuSouth Africa. Zvadaro sevanhu vakanga vaizwa kuti tiri maforeigners, mamwe maassets akanga achimaisa mumaoko meukama. Unlike mamwe maassets akaiswa muzita ramai emukadzi. Aiswa muzita ramai emukadzi, mudzimai vakasvikira pakushayika. Mudzimai ashayika, nhumbi dzimwe dzakasara dziri muSouth Africa, dzimwe dzakauya dziri mukofi, dzimwe chiva zvasara ikoko. Nemaproperties everything zvazviri kuSouth Africa. Kubva pamotikari kusvikira pamidhuri, pamaplots. Saka pakava paine kutaudzana. Paita kutaudzana kwakaenda kuitika kwakanga kuri kwekuda kumirira nhumbi pachirwirwana nyaya dzemaproperties. Saka nyaya iyo ndaenda kunoinzwa ndakati handingasii nyaya yakadaro.
regai ndipinde mukati menyaya iyi ndione kuti inogadzirisika sei nekuda kwekuti nhumbi dzinofanirwa kuti dzibhoiwe. Kana paita problem iripo inotaurwa problem yosorovhiwa zvinhu zvoita zvakanaka. Ndakasimuka kubva kwaMutare ndimunin'ina waBhonjisi nehanzvadzi yake uyo akanga asingazvizivi ndanzwa nyaya namai vake. Ichibva tauya ukadoma kuno takawasvikira mushango wanhu kwamatenga tikakurukura pamusoro peishu yavakanga vari kunetsana nayo yakanga iri kukonzeresa kuti vanhu vanga vasingawirirani pararamire kunga panyaya dzeproperty. Chekutanga nyaya dzatakatarisana nadzavo pane nyaya dzakati wandei kuti tidzibate dziri dzese pamwe chete hakuna kwatinokwanisa kuenda nadzo. Ngatibate nyaya one by one. Chinhu chekutanga inhumbi. Kufa kwakaita munhu hapana munhu akagowa nhumbi chiro kuti hatina kuiga munhu. Zvinozi munhu mwapedza nhango kana kuti mwapedza nhamo kugowa nhumbi kuiga munhu mogowa nhumbi. Zvichakonzeresa kuti vana vasange vachigara zvakanaka kana kuti mukati mweupenyu hwavo sange zvinhu zvisingamiri zvakanaka. Saka ndoda kuti titore nhumbi, ngatitore nhumbi tigowe nhumbi topinda mukati mwemwe nhau togadzirisa zvinhu kuti zviite zvakanaka. Kunyange mupe haana kurara pasi nhumbi dzakasagoiwa. Takaenda kunowirirana ipapo. Tawirirana ipapo ndakabvapo ndichitizvo ndakuenda kwaMutare inini asi chendakoita ndakobata George. Ndamubata ndomutaura kuti ndoda kuti ndiuyewo uko kuJoburg nehama dzemudzimai wako. Titore zvinhu zviri ikoko sekutaura kwetaita. Then zvinhu zvigoiwe zvagoiwa topinda mune chimwe chikamu. Takawirirana. Akataura kuti $50 kuenda kuSouth Africa. Akandisendera mari ndikawasendera mari. Ndikasimuka kuno inini kwaMutare ndikaenda kuSouth Africa. Ndaenda kuJoburg ndakaenda kunofona ndanichikomunicata nasekuru. Tasangana takaenda kugara pasi vakaenda kunouya vaine nditi parongaira hanzvadzi yavo here namukoma wavo vari 3. Vaende kunouya kudarezvo ndakati hazvimoya zvanaka nasekuru. Nyaya iri panapa ngeyekuti susu toda kuti tigadzirise kuti nhumbi titore nhumbi dziende dzinogadziriswa dziende panzvimbo. Ndakatanga kubhirifa mafambiro etakaenda kuita kuti kuitira kuti mukoma awa nehanzvadzi yavo neavo vakanga vasiripo vange vachizwa kuti nyaya yakabatwa yakadai saka pane zvinhu nyaya yamire yakadai. Then ndichipedza kubhirifa ipapo ndakapa mukana kuna sekuru wangu kuti ngatichipedzisa kuti titi nyaya ione kufamba kuenda mberi. Sekuru vachedza kutotanga kutaura mukoma wavo pakabva panotanga shosho. Hapana chakaenda kotaurika vamachibva kuda kwakuenda kutsi. Wabuda mumba ndakaedza kuatera semunhu mukuru no kana paine kugumburisana kuripo mazwi emunhu kuchinjana handoita fambira. Chatiri kuda isusu toda kuti tigadzirise zvinhu chanhu chedu kuitira kuti zvinhu zvedu zvichiitire zvakanaka. Wakaenda kuti hano imuchenda mutaura nauyo isusu kana tawirirana tidzoke. Ndoenda kuya ndotaura newangu muzukuru akati hondoenda nasekuru aina ndichaona kuti zvichange zvichipera zvakanaka. Aiwa kana zvakadaro une maoko mairi hatsviri nyemba. Inini pari zvinhu ndakotunga kwamambo. Ndiye munhu angakwanisa kundibatsira dambudziko rangu iri kuti risorovheke. Kuitira kuti tsika nechanhu chiri kuitika munharaunda mudunhu make anga achitochiziva nekuda kwokuti ndiri kuno ndakanga ndakataura kuti nyaya iyi yandabata handitsveti. Ndinogona peinoperera kana ndaifera kana ndaipasa chitoda kuda kuti zvinhu zviite zvakanaka. Ndakaenda kouya muno ndikafonera nasekretari ndatowa nhamba dzavo akandipa nhamba dzamambo nechipingezi ndikaonana navo ndikavasanangurira dambudziko rangu vakati alright nyaya vataura ndaizwa chendakuita ndechekuti ndakunyora samunhu ndibate mhuri yekwamatenga. Then ndabata mhuri yekwamatenga inge ichiuya mukati medare asi chendiri kuda inini ngechekuti nhumbi dziri kungadzibhuku ngadziwe kuti nhumbi idzodzo everything zviriko zvaifanirwa zvipuwe mukadzi ngazvibheko zviye. Saka pakati pemacommunications takatiri kuita apa tatakamirira kuti pane zuro nanhasi tinokwanisa kunga tichiunza zvinhu izvozvo asi chakaenda kunoitika ndechekuti kwakaenda kunouya bhedhi ndiyo yakaenda kotumirwa nhumbi asati dzauya dzakasara dziriko time nekuti tizvironge pakanga pasina nemazuva takanga tachiwa nedare. Saka pahwiri hwavo kubva pakutsanangura kwendaita kana paine pendanyepa kana paine pendasirira nependawedzeredza ngavataure asi mumhangani ndiGeorge Stole achimhangarira mhuri yekwamabasa pamusoro peishu yekufa kwemudzimai wake nekuparadzwa kwenhumbi dzake sematsanangurire ndaita azviita changamira. Tese tiri kunzwa avo vari kutsanangura zvasekuru vari kutsanangura semunhu akambopinda munyaya yacho. Kutsanangura kwavari kuita kana zviri zvizvo zvakafamba zvakaita panenge pafiwa
kazhinji kana kukafa munhu akangoitawo seni kudai zvinogona kutongovigwa pakashaya matambudziko. But chinhu chatinoda vanhu vaviri kana vanga vakagara vese kureva kuti vanhu vari kufamba rwendo rwavainge vakarangana vaviri, mukadzi nemurume, kuti vagarisane semukadzi nemurume. Rwendo rweupenyu runenge rwakarongwa nevaviri ivavo. Handiti ndizvo? Ehe. Uyu George ari pano aine mukadzi wake, kana vaine maproperties, ane mbatya dzake mukadzi, vane chii zvainge zviri zvavo zvevana vavo. Kuna munhu anoshandira umwe, munhu anoshandira upenyu hwake nevana vake. Pakanga paine vana here sekuru vakaberekwa naJoji nemukadzi wake? Pane vana vairi, musikana nemukomana. Pane vana vaviri, musikana nemukomana, which is fine. Ndo vane nhaka yevaviri George amenonaniwo kwamabasa akashayika. Handina kuita roho zvakanyanya, but mukadzi akafa, property yavo nemurume wake ndeye murume asara kuti aise maziso ekuchengetedzera property iyoyo ichienda kuvana vavakanga vachidii, vachishandira. Right, toda kuti tiende panhau yekugonewa kwezvinhu zvemufi. Anorongedza mbatya dzemufi ndiani pachivanhu? Mwana wokwamabasa afa, hongu kuSouth Africa ichokwadi, but kakuti vasvikewo ikoko vakatofamba rwendo rwekuendako kunosvikika. Anofanirwa kurongedza mbatya dzemufi uyu ndiani? Ihama yemufi. Mukaona mufi arongedza mbatya dzozonoita murongo, handiti kuratidza kuti zvichida zvamborongedzwa nemufi, paakudzoka kuti achinotora zvinhu pane zvimwe zvisipo, ndo panowanzotangira murongo. Ndoda kuziva from stage 1, George, mudzimai ashayika, chiripo kazhinji, hama yemunhu inogona kusafa pasina wekwake anenge aripo, nekuti kana munhu akarwara kazhinji tinotsvaga zvekare kuti hama yake ndiani mumwe angagona kuzotibatsira pakurwara kurikuita mudzimai wangu. Mamakamira sei kuti mai vazosvika pakuti vashayika? Vakangoshayika muri vaviri? Pamusoro changu zvakaitika pane zvokuti kushaya kwakaita mudzimai, tanga tichigadzirira birthday remwana, hapana zvitata takatarisa kuti pangaitika zvinhu zvakadaro. Mudzimai akanga inonzi blood clot pagumbo, saka gumbo rero rakanovhunika, achida kubuda kunotora vana kuenda kuchikoro. Saka musi wacho iwo makuseni tabuda, akanga achichema nekuti BP yake yakakwira. Ini ndakazobuda ndichinogadzirisa wheelchair, because anga ndigadzirisa wheelchair ndidini, ndoda kubikira mwana wangu. Kubuda kwendakaenda ndope ndakazofonerwa navanhu vachiti mama wadonha, wachagoni kudi, wachagoni kufema. Ndo kuchimhanya kudzoka kwendakaita kumba, saka vanga vari upstairs, ndandiri ndega munhu mushurume ipapo. Kuti ndidzike nawo pasi zvakatora nguva. Ndo kuzobatsirana tobva taisa mota dzakamhanya nawo kuchipatara. Tichisvika kuchipatara ndopa wakaita semunhu aakufema, atoiswa pamubhedhi mumastretcher aya, ndobva apinda mukati, ndobva atariswa nemadhokta. Madhokta aya ndobva auya, bva watotanga uchindibvunzisisa, auya nemunhu ndiani? Ndikati aiwa, chii chiri kuitika? Uri kundibvunza zvese izvi zvaita sei? Zvikanzi aiwa, toda kuti tinzwe information. Ndobva watarisana vakati no, we are very sorry, mudzimai wakadini? Ashaya. Ndikati aiwa, ashaya sei munhu angari atonga achifema manje manje? Ndobva padaidzwa mumadhokta, ndandina maidini wemudzimai nefirst born yemudzimai asiri mwana wangu, ndo vanhu ndaindina. Ndobva watoita matest wakaita zvanzi pasina munhu. Zvadaro ndakabva ndafona kuzivisa hama, ndikatotowo mainini wakadini, vafonera mwana. Saka pana sekuru wanga wariko, ndo takazoudzwa kuti sekuru onai ndo zvaitika kuno.
saka handizivi toita sei, tozvifambisa sei. Sekuru akati achirega ndiziviso vanhu vari kupi, vari kumba. Then madzoka kumba tozotaura kuti zvanzi itai zvakadai zvakadai. Saka kudzoka kwatakazoita kumba isusu takazodzoka dzava kuma5, mudzimai anga akashayika kuma2 masikati. Saka takadzoka kumba kuma5, tadzoka kumba sekuru waya ndakazovafonera futi. Vakati muzukuru zvatodaroka, chidaidza munin'ina wemudzimai wako nemwana wabhudhi wavo aishanda pamba ipapo nemwana vangu vasunge mbatya kana pane mazisahwira wake aripo. Chiita izvozvo ini ndaudini, ndakuudza vanhu kuti ndakuuya kunotora kunotora kuti tikubatsire sezvo uri wega. Ndikati aiwa chirega ini dini ndibvunzo vana tete kuti zvinofambiswa sei vana tete womusha. Vanzi urikuda kubvunza panyaya yekuti chii. Ndikati no, handinasi kuziva kuti nhumbi dzemudzimai dzandinoda kundirongedze ndedzipi zvacho. Ndikati muzukuru panodiwa mapfihwa, panodiwa bonde nemidziyo yese yanga iri yemudzimai wako. Ndikati alright, asi pambori nenyaya yekuti mudzimai wangu akati ndikafa nhumbi dzangu dzese munova amai vangu, midziyo yangu yemumba hamuibudisi ndeyevana vangu. Zvikanzi aiwa muzukuru hazviitwi kudaro, haaziriye munhu atanga kudini kufa mumusha. Saka zvinhu izvozvo zvinotodiwa. Ndopandakazofonera vamwe vana tete vari kuHarare. Ndikati ndoda mudzukuru ndasangana naye panapa. Akati uyu mwana ndaachitaura naye manje apo chii chaitika, ndobva ndavaexplainirawo zvakadini zvanga zvaitika. Saka kuchizobva ipapapo takatora mbatya dziya tichibva tazouya kuno. Kuuya kwatakaita kuno pakaita holiday pakati. Saka zvakaenda kuno delay kuti zuva takasumuka yaFriday. Saka vanga vangoti hatichauyi ikoko, chiuya nembatya dziya kuno. Saka mbatya dzimwe tataisa mumota yehesi, dzimwe ndadzitakura mota ina ichifamba nayo. Ndida kubuda nekuBotswana because mwana wangu musikana anga asina birth certificate rake raidiwa pabhodha. Takatosvika tikamira zvekuma3 hours atorambidzwa kuti adi apfuure kuuya kuno. Ndobva ndazotsvaga mufoni, bva ndangoona rimwe ranga ririmo, bva taprinda. Ndobva wazondidzwira tsitsi, bva tabuda. Tichizobva ipapo mota yakazofa. Ndobva tachizouya takati tazokuzotsvaga malifti kuti tizosvika kunhamo. Saka ndakazosvika dzava kuma4 makuseni. Tichida kuzonoviga mudzimai wangu kuma12 masikati. Saka pakanga pane mutauro futi wekuti tichiri kumba ndanga ndati inini mudzimai wangu ndoda kumuiga kumusha kuHeadlands. Zvikanzi aiwa, haugoni kuiga mudzimai wako ikoko. Kana zviri izvo zvawafunga iwo uchienda nechitunha ikoko, isusu hama dzake hatiuyi ikoko. Vana baba vakati kuti zvakadaro iwo usarwe nevanhu, varege vaite pamwe ndotsika dzavo. Ndobva tangoitawo saizvozvo. Saka kuzosvika kwatakazoitawo pakatanga futi mitauro vachinzi pane mameseji nemaaudio ari kunzi iwo vakauraya mudzimai wavo nevamwe vanasekuru vacho vangauri. Tikati kana zvakadaro zvakanaka, ngavachibuda maaudio acho tiite sei. Hama dzangu dzese dziri pano, pochigarwa pasi potaurwa kuti ini ndakauraya mudzimai pakudii. Zvikanzi zviri kutishamisa ndezvekuti havasi kuda kutiratidza mameseji acho. Saka ndo nyaya iri panapa, hapana iri kupokana kwavakaita nemudzimai. Ndikati kupokana kunogara kuri mumisha, asi hapana zvandinoziva zvekuti ndakazorova mudzimai kana ndakazodai. Kana paine zvinenge zviripo hazvo, zvanga zvadi kuti gare pasi tidini zvitaurirwe munhu asati anoviga. Ndo mafambiro atakaita kuzosvika mudzimai azoigwa kukadoma. Pane mubvunzo wangu vamabasa mutarisira kuti kana tiri kudara magariro amakaitayo kudara akatendera. Ndanga tichikumbira kwamuri pamusoro kana muteerera kana mamachitsa zvinoita kuti ndikwanise kugara ndipedze dare, ndikagara saizvo ndakurwara. Chiripo inzwaikava mabasa tinokukumbirisai kuti muremekedze dare redu. Munokumbira imimi kutaura dare redu kuti ndaikumbirawo kuti ndigare ndakadai, ndokuti zvinokupapiro zvakanaka. Hatina chatinoramba, but mukada kuita kunge munoda kuramba muchitiratidza unhu watisingazofara nawo, hatina dare kakwatinofamba tichiri
tichienda nemi because hatigone kuti muzonyanya kuita zvamunoda mudaro. Munotokumbira kuti ano kuti ndikunde kugara kwandakaita kwandiri kana ini ndogona kutotadza kugara zvamakaita. But kana imi musina kutiudza kuti zvinokunetsai hatingazive mukazogara zvatisingade tokuudzai kuti aiwa garai zvakadai. Imimi munogona kutogara pachituru apa tichitaura nemi. Andinwakwa Amzoresh. Inini handina kuziviswa kuti ndofana kugara sei. Indangotsvaga nzira yekuti yakandirerukira. Saka tazokuudzai kuti magariro amakaita notakuda kutaurawo nemi. Nyaya iripo manzwa zvekutaurwa nemukwasha kana kuti imi mukwasha iri kwamuri vakwasha vese vakwasha vanditi nyaya iripo ndeyekuti panofa munhu ane murume wake vanenge vaine zvinhu zvavo handiti ane midziyo yake mukadzi zvandanzwa zvichitaurwa naye kuti achibvunza aibvunza iye kuti ndezvipi zvandingarongedza asiriye aifanira kunge achirongedza zvinhu ndochekutanga. Paisumuka vanhu vachienda uku munhu ashaika paifanirwa kutozikanwa kunzi tete nhingi ndimi munobatana nevava kuitira kuti mochinorongedza zvinhu. Chinonzi kurongedza zvinhu hazvisi kureva kubvisa chinhu apo tichichiisa apo. Paita tsaona yakadaro takuti toda kurara tazara tadini tinogona kumuvha zvinhu tichizviisawo. But kana taakutaura nyaya yekurongedza zvinhu zvemufi zvaakuti murume wake neumwe angangovepo kuhwitinesa kuti but paitorwa zvinhu papayanayo nokuti vatete vaya vanenge vachiliita kuti kana zvadai chinonzi piwa isitovu iya yavanga muchishandisa pachivanhu. Rukukwe kana kuti bonde mubhedha watinotanga tichishandisa mune zvinhu zvakawanda zviri pazvinhu zvemukadzi pazvinenge zvorongedzwa. Mune tunhu tudiki diki kunogona kufunga vanhu kuti ikaka but zvinhu izvozvo zviri zvinhu zvikuru. Changamire tine machira epabonde aishandiswa nemukadzi asati afa nemurume wake zvinoda kuturwa kuvaridzi vazvo ndochivavo. Saka tichiti mubvunzo wangu wekutanga ndiani anofanirwa kurongedza mbatya dzemufi kana achinge afa? Ari mwanakadzi mudzimai wedu hongu chativinga kutaudzana kwokunzi ndiwazodai zvagara zvinowanikwa but panoda kuti tinoteedza tsika dzedu nekuti taakuda kuziva kuti zvinhu izvo kana zvatorwa navatete kana mukoma wemufi pazviri kunosvika mumusha zvichange zvakunoita muromo wei. Izvo zvinhu zvarongedzwa nemuridzi wazvo, zvarongedzwa nemunhu ane kodzero yekuzvirongedza. Muromo unobva papi? Hatiuwane muromo nokuti nhasi muno tingada tichingoti ko zvino handiti vatete ndo vakarongedza here mbatya dzavo. Ko kana painge pane zvakadai izvozvo zvaizotaurwa kana ivo. Saka ini pandakangovapa zvinhu ndakangofungidzira kuti zvavati ndo zviripo zvinofanira kutorwa ndo zvinhu zvake. Toenda pamidziyo kuti pavakwa dzimba, patengwa imba, patengwa mota, patengwa mabhazi, tractor and the like. Izvozvo iproperty yevanhu vaviri avo nevana vavo. Zvine maitirwa zvinoitwa pachishandiswa mitemo inofanira kunge ichishandisiwa nokuti dare redu rechivanhu pajurisdiction yemonetary jurisdiction yezvinhu izvozvo tikazviweka kudai handiti tinoona kuti dare redu rinenge raadiki kuti ripinde pakunobatsiridza nekugova zvinhu zvevavira. Pane matare makuru anoshanda ipapo akugova nhaka yevanhu atinoti maestates handiti ndizvo. Saka toda kuti tiende pekuti dare rechivanhu riri kunopinda papi. Dare rechivanhu riri kunopinda pakunotora midziyo yemudzimai yaanga achishandisa, mbatya dzake dzaanga achipfeka,
midziyo yake, mapfihwa, mawadropu, inhingi, mibhedha, chii, zvinhu zvanga zvichishandiswa nemunhu zvinofanirwa kuparadzwa. Handiti mapoha, imba yakamira pano patiri pano, motikari chii, izvozvo zvine mataurirwo azvo azvinenge zvakuitwa tichishandisa matare kana tichitandisa mitemo. Ndanzwa nyaya panapa yekuchata. Inoyi is customary ni court. Atitaure nemunhu akachata mudare, tichitaura panhau yemaassets avo tinogaidhiwa. But patinonopinda traditional panhau yekuti mbatya dzemufi dzagovewa here, handimaona tine pedu pane tsamba dziripo dzinotaura kuti vanhu ava vakachata, hazvina chitsotsi izvozvo. Tsamba iyoyo ndoinokontrola vaviri ava, vanotoshandisa senemu imwe chete kazhinji kati. Wenyu akanga achishandisa senemu yekuti chii mudzimai? Akashandisa marufu. Yeah? Anga kushandisa ipo marufu. But makadii? Makachata. Zvimwe zvese dare redu rino community court yedu haipinde ipapo vamabasa, hatipinde pakunogova zvinhu zvenyu, handiti mapoha. But nhaka yedu yechivanhu inoitisa kuti tizopinda pane nyaya yembatya dzemudzimai dzinofanirwa kugovewa. Dzagovewa dzoenda kuvaridzi ayo anenge achinzi automatically property, yekuziva kuti hembe yamaidei ihembe yakazvichinja. Handiti mapoha, dzotorwa hembe idzodzo dzekuti kana ivava kuti chisare chiri mumba mavo, so vatoona kuti aiwa ichi chinhu cheadzimai vangu chinofanirwa kuenda. Handiti izvozvo zvinhu izvozvo ndo panonopindira dare redu rechivanhu rekuona kuti pagovewa mbatya here. Handiti mapoha, mbatya dzemufi dzagovewa here, zvemamota, zvedzimba, zvechii, hatipinde ipapo. Pakuda mitemo manje yetsamba ipi iyi ndo yakugova nhaka yevanhu, tichishandisa mitemo yemaestates. Kune chinhu chinonzi estate, munozviziva mese, hapana wandokuudzira. Handiti mukadzi uyu haana kugova nhaka, murume uyu haana kugova nhaka, asi pachezvake anoziva kuti tine chii zvedu nemudzimai wangu. Handiti but pahembe yanga ichipfekwa namai avo haisi chinhu chekuti chisungwe chigare chakachengetwa zvakaita mabhuku edu aya. Mutemo wedu wechivanhu unobva waramba. Handiti mapoha, chii chinoitisa kuti vanhu vasagarisane zvakanaka mukurarama mumhuri? Inhau yematata, anonzi matata kuti vanhu kwedu izvo. Matata, mbatya yemufi ikasungwa ikauya panapa yakunzi matata. Matata iwayo hatatetere kuti agare mumaoko evanhu for more than a year. Gore rinenge rawandisa, but pane zvinokonzera kuti zvinhu zvizodaro. Tiri kutaura nyaya yekuti munhu anga achigara kune imwe nyika. Handiti panogona kuita machallenges ekuti chichi ndoatoitobvunza uyu kuti unokwanisa here kuti mbatya dzemukadzi dziuye pamuri kunokonana kuti ipapo pasapfuure chii. Handiti mapoha, tonzwawo sematare tobatsirana kuti aiwa iyi pfungwa yamuinayo yekwamabasa yekuti mbatya dzisagovewe, ipapo muri kutadzira mhuri yenyu, itai kuti izvi zvipfuure izvi, but izvi zvigadzirisike, because dare rino iri vandiri kutaura chekutanga, hatigove property yevanhu. Mapanzwisisa, hatigove property yevanhu, but patinonopinda isu ndepembatya dzemudzimai dzatinoti zvichida zvisingadi imbatya dzake, ipfihwa rake mukadzi, rupasa rwacho rwatiri kutaura irworwo, mubhedha iwoyo ndezvake mukadzi. Handiti hazvina chitsotsi, izvo zvinotorwa izvozvo zvouya kumhuri, zvodii, zvogovewa. Ndanzwa tichinzi panapa akati mbatya dzangu dzekupfeka ndezvamai vangu, chakati chinosara, chakati chinodii, chakati chinodai. Handiti
zvinouya mumusha mazvo kumuridzi wazvona. Handiti kana paine bepa rakanyorwa sezvizvi richitsanangura kuti zvakati zvinofanirwa kusara pavanhu, ndinoda kukubatsirai kunhaka dzakadaro dzinogoyiwa nomupenyu achitora zvinhu zvake semudzimai achizvisiya mumaoko evana venyu, matambudziko mangwana. Mubatirirei pa changamire mukadzi adzimai venyu votora zvinhu voti izvi ndezvevana vangu, hongu tinofara kuzvitambira, but mangwana zvine matambudziko. Hatidi zvinhu zvakadaro, ndo patinonopindira isusu traditional court kuti no, chivanhu hatidi kutora ngozi takatarisa tichiisa mumusha nekuti paitwa chinhu chazonzi ngachitorwe tipe mai vake mbatya dzake. Haasi kuda kuti dziende kuna vamwe vana, dziende kuna mai vake anovapa mbatya dzake dzekupfeka. Midziyo yake angaitora akaipa mai, inotorwa yopiwa kuhama dzake kwaaberekwa. Handiti ndovogovana vana tete vake vanani vogovana zvinhu zvemwana wehanzvadzi yavo, ndo varidzi vazvo. Mai vanopiwa chinhu nemwana wavo. Mbatya dzangu ndoda kuti mupe mai vangu vapfeke. Muromo wake uri kutaura, tinotora mbatya dzake dzekupfeka. Havangadzide avo mbatya dzachona, kodzere dziri shoma here. Right, ndazvinzwa chirango ndatora mbatya dzangu 5 dzatakuwa nemwana wangu. Asika ane vaning'ina, vana vababa vake, ana naatete, vana vehanzvadzi dzababa vake, hanzvadzi dzababa vake, ane vane vazukuru nechitorai. Zvakubleswa naamai vachibvisa pfuma yavapuhwa nemwana, vaita chirango vatora vochigova zvinhu zvogovewa. Handiti mapwa right, tagova izvo tapedza. Vana tete vatora zvinhu zvemwana wehanzvadzi yavo, vaning'ina madzikoma vatora zvinhu zvekuning'ina wavo, vatora zvinhu zvemukoma wavo, vagovana zvinhu izvi. Taparadza pfuma yemufi inongozikanwa kuti izvi zvinhu izvi ndezvake. Takuchienda pamaproperties avo tese topeta maoko takadai. Uyu ndiye ave nechekuita, ane chinhu chaakanga akapawo here mukadzi pazvinhu zvacho. Munogona kunetseka kugova zvinhu zvakagovana vanhu vapenyu kare, kuti izvi zviri muzita rangu, izvi zviri muzita remwana wenhingi rehanzvadzi yenyu, izvi takanga takagovana zvinhu zvedu, ichi chakanga chiri changu, mapepa achona aya, ichi ndechake, ichi mapepa achona ndaya. Motoona kutoti aiwa kurwa kwatinoda kutambisa, tikuda kurwa tisati taziva zviripo. Vanhu vamazuvano vashoma vanorarama chinyakare chedu chiya chakare chekungofunga kuti all properties belongs to murume. No, hazvisiri izvozvo. Kana mutemo muno medu munyika muno muZimbabwe chaipo hakuna mutemo wakadaro. People they share zvinhu zvavo, but umwe chete wavo akafa zvinosara zviri mumaoko emupenyu aripo. Kana maproperties akaiswa mumaoko evana, hakuna mwana anofanira kupuwa property ichina baba varipo kana kuti kudini. Handiti saka ndaida kuziva kunemi vana mabasa, ndimi mune mwana akashaika. Process yekugoverwa kwembatya yakaitwa here? Mbatya dzake dzamunoziva kuti hembe ndedzakezi, asati anosvika pekuti foni yake ingabvunzirwe, tongoziva kuti foni yake chii, zvese tozviunganidza apa, tozvipa kuvaridzi vazvona. Izvi zvinhu zvake izvi hazvinei neuyu, haapfeke dress zvese zvaenda, mibhedha zvaenda, chivanhu iyo ningi mapiwa zvaenda, zvoyaka izvi zvouya zvakadai, hazvina mutauro izvi ndezvake. Tuchienda pazvinhu zvavo zvama-universal properties ekuti iri kumwana, chiri kuna mai, chiri kuna baba. Handiti ndizvo zvine mupatsa zvinhu zvacho, tikazvibatanidza muromo haupere, hatifambe. Saka ndaachida kuti tinzwe kuti imimi renyu dambudziko riri pari. Pamusoro imamo ndofunga vatsanangura kurutivi rwavo. Yes.
isu takati tichinzwa kuti mwana wedu ashaika ndakafonerwa naiva vatsana vachiti sisi wenyu akusisina. Now ndoda kuti ndiedze kugadzirisa pfungwa dzimwe dzataurika panapa dzakati wandei. Right, vachiti ivo sisi wenyu akusisina kuno, ndakati zvakanaka. Zvaitwa pafoni asi zvine tsika yazvo yazvinofanirwa kuita sei? Yazvinofanirwa kuteedzwa nekuti mafoni haakwanisi kuti replace tsika yedu. Kuzvinzwa ndaita sei? Ndazvinzwa asi handina kuita sei? Handina kuzvinzwa. Takazivisa vakanga vachifamba naTsanwa anova muramu, tingati ndiye murume wemunin'ina weashaika, vanga vari vese naTsanwa. Tikati zvino dai zvamira kuita sei? Kuunzwa hembe dzamira, kana mariro apera tichakupai vanhu vamuchaita sei? Vamuchaenda navo kunounganidza nhumbi dzani dzehanzvadzi yedu. Ivo vari kutsanangura kuti vakataura namadzisekuru. Madzisekuru avari kutaura ihanzvadzi dzamai dzanga dzisipo paground, dzanga dzisingakomunicate neni, iye ndiye aikomunicata navo. Inini ndikatovaudza vana asekuru, ndikati vana asekuru, ndinokumbira isu tiriwo kwamabasa, dai matirega isusu taita zvinhu maererano nezvatinotenda mudzinza rekwedu. Mutirega kwamabasa tokomunicata nemukwasha wedu. Pavari kuti vakafonera matete novanzvadzi yababa wedu, tete hapana pavaimboti vangameka madecision vasina kudzoka kwatiri isusu. Waitotizivisa kuti pari kunzi zvakati zvakati, asi tanga tichifunga kuti todai ndodai. Isusu tete havana kumbotaura nesu nyaya idzodzo. Now dambudziko rakaitika ndiri ndoga, ndiri 1 muno muZimbabwe, muno kwamatenga. Ndakanga ndiri 1 namai vari kuchema. Sezvatakangoita izvi ndozvatakatakaita patakasangana nedambudziko iri. Baba wedu wakashaika, mukoma wedu anga ari kuPoland. Saka ndaitoita wokufonera ndichitoita kutaura naye, mukoma zvadai todi. Vanhu ndobva vaungana, ndikati nhumbi totozoti vana tete vaungana, totozoti mariro apera, tochitumira vanhu vaenda vonounganidza nhumbi dzedu. Takashamisika isusu tichiti pauya bhoti yemwana wedu, takashamisika pachiburudzwa hembe dziri muzvimapurasitiki. Ndobva ndabvunza ini ndikati ko hembe idzi ndedzei? Zvikanzi ihembe dzemwana wenyu, dzimwe dzacho dzauya nekuBotswana, asi mota iri kunzi yafira kuBotswana nehembe idzodzo. Ndikati saka mai ndinodzigamuchira sei hembe idzi dziri muzvipoka kuti dzidzi dzasvika, dzimwe dzichazouya. Ndosaka tanga tati isusu hembe dzidai dzamirira panzvimbo imwe chete. Vanhu waita zvinofanirwa kuti zviitwe, zvinhu zvongotakurwa kamwe chete zvouya pamba. Nyaya yehembe idzodzo dzakanga dziri mumaningi yakanetsa. Inini ndati hembe idzi handidi kuti dzipinde musha mangu, dziri mumapoka. Yakanetsa zvokuti inini namai takaita kakutaudza. Mai vachiti ngadzipinde nekuti hembe dzakanzi ndedzangu. Ndikati aiwa mai, dzinotozopirwa kwamurimi, asi dzauya dziri mumaoko mani medu. Saka avatsana vakatozosvika zuva inini ndakatakura mariro wemwana wangu, todzoka pakuti nemhaka yei takati mwana avigwe mumusha medu, nokuti pangaite sekuti pane mubvunzo ipapo kuti nemhaka yei takati ngaauye since anga ari mumba akaroorwa. Mwana wedu akashaika musi weSaturday. Musi weThursday akanga andisira message yandinayo mufoni mangu achinditi inini, hanzvadzi, kana ndikafa pihwai mutumbi wangu muite basa ikoko. Blessing. Ndikati inini, hanzvadzi, zvambosvika pakudii? Ndobva aisa message yekuti kana ndikafa ndipakatisei pfumo nezviyo. Ndobva ndamufonera ina hanzvadzi yangu, kati hanzvadzi, chigariro isi takakurira mutauni, handisati ndambobvunzwa uchitaura zvinhu zvakadaro, nemhaka yei uri kutaura zvinhu zvakadaro.
zvikanzi zvinoda takaita se takatarisana takagara pasi. Inini ndo kwandakati musi weSaturday ndikunzwa kuti hanzvadzi yangu yangodona. Kurwara kwese kuri kutaura tsano kuti hanzvadzi yangu yakarwara havana kumbondiudza. Ndambonzwa kuti hanzvadzi munhu wandanga ndichitotaura naye makuseni ndonzwa kuti hanzvadzi yangu yadona yafa. Inini ndo kwandakati inini handigona kuviga hanzvadzi yangu ndisati ndagara dare nemukwasha. Ndoda kuti ndiziva kuti nemhaka yei hanzvadzi yangu yakasvika pakutaura mashoko akadai. Yodona musi weSaturday pasina kana mazuva anogona kuita 4 hanzvadzi yangu yadona. Ndakafungidzira mukati mangu inini semunhu anofunga kuti zvida pane zvinhu zvanga zvichisangana nehanzvadzi yangu nokuti muna December mati akashayika muna April. December akanga auya nemhuri yake akanditi inini kuti imba ndichada. Ndikati nemhaka yei namai akavaudza imba ndichada. Ndikati nemhaka yei zvikanzi mukwasha wenyu anotora mapepa edzimba achiviga emaproperties. Saka inini kuti ndizive kuti akandirongerei handichazivi, asi mukugarisana kwatiri kuita ane mafambiro ari kuita. Ini ndikatomuti hanzvadzi dzimba dzese dzauri kuona idzi dzine matambudziko adzo shingiriri. Asi paakazotaura nyaya iyi ndakadzokera kumashure ndikati ndo zvinhu zvaisangana nehanzvadzi yangu izvi zvinhu zvaita se zvaitika kudaro. Ndoda kuti mukwasha agare neni pasi anditsanangure chii chakamboitika chakakonzeresa kuti hanzvadzi yangu takakura tichikurira mutaundi hatina kumboita chiwaniso chekuti angati anoda kupakatiswa kana inda andisingazvizive kuti kupakatiswa kuita sei. Ndakatozoturira madzikoma ekwapamukuru wekwamabasa kuti ndo zvataura mwana zvikanzi anoitwa so zvinoitwa so. Inini ndiri mufundisi handigona kuzviita zvinhu izvozvo. Ndobva vanamai vatsvaga vanhu nanatete wekwamabasa vakazozviita. But zvakandisiya ndine godo. Hembe ndobva dzamanikidzirwa mbva dzapinda, hembe ndobva dzapatsanurika kuti dzimwe hembe dziri kupotswana, dzimwe ndamanikidzirwa kuti dzipinde mumba ndobva ndati ngadzichipinda mumba zvokuti pakatoita kakusawirirana ndobva ndazoti chiitai zvamunee maita se mafunda ndobva hembe dzapinda idzi dziri mumba izvozvi dzakavharirwa mumba hembe dzehanzvadzi yangu. Ndobva ndati isusu tiri kuda kuti tive nedare ratinoda kugara nemukwasha basi. Ndobva taronga tikati dare ina handigoni kurigadza ini ndiri ndega ndiri mudiki mudzindare kwedu ndine mukoma zvino anouya December. Saka dare ringatichiriitai December mukoma aita se auya. Ndikakomuniketa natsano ava ngatiitei dare December yekuti vanhu vese vakugadzira kuti vauye kuuya kudare. Hanzvadzi yedu yakabva yasungwa kuSouth Africa wiki iro. Mukoma ndobva ati manje chiona kuti ndisiye hanzvadzi yedu ino mujeri ndisati ndaziva kuti zvinhu zvakamira sei nenyaya yepassport yange yaexpire. Chimira ndichange ndapinda mudare then chitaura natsano kuti tochiita meeting iyi musi weSaturday ndinenge ndaita se ndasvika. Tsano handina kuvatsanangurira malogistics ese zvakazviitika asi ndakavati tsano tadii tati tisangane Saturday. Iwo kati ndatomudzira ngati ndandichikumbira kuti dare randigona kuriisa ndiri ndega nekuti hapana chataimirira kana dai ndaigona kuzviita ndiri ndoko nekuti ivo ndo baba vatosara vari mumusha medu iva. Tsano vakati alright vatawirirana. Takagara musi weSaturday takamira kuti Tsano vanouya. Ndakatozofona kusvika ma3 zvikandafirwa nemota ndiri munzira. Muri kuuya here? Rekaitore kuti mota tinoigadzirisa here. Ndo pavakazoti ina handichakwanise kuuya nenguva. Tsano ndobva vadzokera. Ndobva tati ngatigare pasi futi tiite rimwe date. Ndobva ndazokwira inini kuenda kuSouth Africa ndichifambira basa rangu rekuSouth Africa. Ndobva ndadaidza Tsano. Tsano yatigare pasi titaura tiri tu. Nokuti inini natsano wangu hatina kumbobvira takonana kurarama kwavaita nehanzvadzi yangu kana kutukana. Ndinopupura pamberi paMwari. Tsano uyai titaurirana. Tauya tataura Tsano. Munoona zvinhu zvinofanirwa kuti zviitwe chaizvo. Inini ndiri mufundisi. Handigoni kujamba kausha. Zvinhu zvandinoona zvichiitwa mutsika yechivanhu ndezvokuti sinzi hanzvadzi yedu yange ichigara kuno tinoungana kuno motiratidza kuti
zvinhu zvehanzvadzi yedu izvi ndezvipi neizvi neizvi zvounganidzwa tozvitakura toenda nazvo kupi kumba. Handika ndobva ndavati chiitai tigare futi pasi dare nemukoma nokuti nandigona kumeka decision ndiri mukoma anga abva Poland akumusouth Africa. Ndobva taita meeting yatakaita naTsano. Saka Tsano pavakabva nenhumbi dzeBotswana vakasvika vakaisa nhumbi idzi mugaraji pamba paigara hanzvadzi yedu. Ndobva vadzisa mugaraji ndobva vazofunga kuti ikandidzibvise mugaraji ivo vari kuti hanzi nekuti dzanza akubiwa. Ndobva vanodziisa kumwe imwe imba yavo yechipiri kwakaita sekuti kuvillage. Ndobva vanodziisa ikoko. Saka isi takati isusu Tsano isusu imba yatinoziva yataisvikira isu makashayikira hanzvadzi yedu ndimo mumba. Taifungidzira kuti muchaunganidza nhumbi dzehanzvadzi yedu modziisa muimba imwe chete movhara. But tarisaione matakura nhumbi idzi imhosva yamuri kuita yekutakura nhumbi idzi. Zvikanzi takazviita neMuramo. Takati Muramo mwana wedu isu mumusha. Haana chaanoita chaasingatizivise nemi chamusingatizivise. Kuti vana baba nhumbi dziya dziri kubiwa toti taikudzai kuti dziisei mumba mudzivharire mumba imomo. Ndobva vadzitora ndobva vanodziisa. Saka patakaita meeting navo takati Tsano chendai munotora nhumbi dziya modziisa mumba yaigara hanzvadzi yedu. Motidaidza motiratidza zvinhu zvehanzvadzi yedu zviri mumba maaigara. Tozvitakura zvinhu zvedu ndodzokera nazvo. Tsano vakati ngatisangane musi weSunday. Sunday yasvika Tsano havana kubvuma. Vakabva vaisa message yelist yezvinhu zvavakati izvi ndo zvinhu zvehanzvadzi yenyu izvi. Kana maakuzvida mondiudza ndoya nazvo. Ndikati inini Tsano ina handisati ndamboona zvinhu zvakadaro. Vachisarai nezvinhu izvozvo. Ndobva ndakwira nobva ndadzokera. Second meeting yatakazoita yakanga iri meeting yakauya vachigodora. Vachigodora kubva parora mukwasha wedu. Handina kumbobvira ndavaona. Ndakavaona vaakuuya vaakupinda panyaya iyi vachindindira hanzvadzi yani yaJoji. Ndikati ini ndakabva ndakuvaziva vachipinda ndikati ndavachigodora ndichifi. But ivo havana kuzviziva kuti ndazviziva. Ndobva ndati since paita chief regai tiite toone kuti tsika dzinoteedzerwa kusvika papi. Chief pavakasvika vane pfungwa dzekuti toda kuti tingoti hembe dziuye. Ndikavati chief mukwasha akatitadzira musha medu. Vakati ivo hatigone kubata nyaya dzese kamwe chete. Ndikati nemhaka yei nyaya idzi dzakanonoka kudhara. Kana dzichitobatwa ngadzibatwa. Hapana patichambobata kuti tabata mupendero tichirega kutakura hembe yacho yese. Isusu toda kuti nyaya igadziriswe kamwe chete ipere. Nokuti kupatsanurwa kwenhumbi kwakonzeresa kuti isu timire kugova nhumbi dzemwana wedu. Isu timire kuita manyaradzo emwana wedu isu. Uye dzaremedza mai ava nenhumbi dzakavharirwa mumba. Vanofanirwa kurojesa samai kuti vakwanise kuwana pokurarama navo. Saka isusu takaremerwa futi. Ndobva vati handei tinotaura nemukwasha. Ndikati asi zvinoda hama dzake uyu mukwasha wenyaya dziripo nekuti mukwasha wenyaya anodziya musoro. Avo vakazondifonera vakati tokuisirai mari sekuru muwenga. Vandaisirwa $50 nandakaisirwa mva taenda ava vakandifonera vachigodora vakati tasvika tonanga kupi. Tikati tinonanga kapamba pane chi paigara hanzvadzi yedu. Ndopo totangira ipapo zvikanzi tandichiti ngatingonangei kuhembe totanga kuita zvehembe zvimwe zvozoita se zvozoteera ngati aiwa kana toda kutanga tagara nemukwasha pasi toita zvinhu zvese ka1. Ipapo pamunogara nemukwasha pasi ndopa takasvika mukwasha akati disrespecta. Isusu takabva mumba mehanzvadzi yedu tichiita kunge vanhu vasina kukwana. Nyangwe vakanzi tiri vana pasika but ndinoona kuti zvinhu zviri improper zvakaitwa nemukwasha wedu. Hazvisi zvinhu kwazvo. Inini ndaisa effort yekutosiya mhuri yangu ndikasiya mabasa angu ekuti ndende ndinogara ndigare naye pasi nditaura nepfungwa dzangu dzaiva dzekuti pakuwirirana kwese
ngatipe zvinonzi zvomwana wedu kwete dzimba dzake zvinonzi zvomwana wedu nhumbi dzemwana wedu ndo dzatiri kuda kuenda toenda nadzo tonosvika toseta date rekugova nhumbi. Saka takabva tisina kana kuwirirana, handina kana kupiwa mari yekudzokesa. Ndakatanga kutsvaga mari ndiri muSouth Africa yekuti ndidzoke. Ndikadzoka. Nhasi ndosvika ndosangana neSamon rekunzi ndine mhosva yekuti ndiri kuramba kugova nhumbi. Ndikarambe kugova nhumbi dzemwana wangu. Ini ndine vana, ndine hama dzake kai dzandakabereka. Ameno kana masvika pamapeto. Ine ndipo pandasvika pakuti ndiri kuona mukutsanangura kwenyu kwese kwamanga muchiita, handitarisire kuti varume vasangana vachitaurirana pfungwa dzakadaro vanosvika pavanonzi vakonana. Handipaona pati tsika dzechivanhu dzikatorwa, mukwasa akave nemari kana kuti akave nei ameno zvainazvo mukwasha besi apa diwo ustaboni kundovona kuti mondiitei apa diwo kutemba zvimwe zvinhu hazvidikamwe. Pati dambudziko ngaribude tangamire, rikabuda rikaiswa handizi kutora mbatya. Ndatangira panhau yekuti ndiani anofanirwa kusunga mbatya dzemupi. Mukwasha uyu kana akasunga mbatya dzemupi ndopamunoona kumatare tichiti zvawakaita izvozvo pandiwa chakati imhosva kuchivanhu, pawakaita ichi nechichichi imhosva kuchivanhu. Handiti tosvika pekuti ava vakatadzirwa vanenge vajekerwa nedare kuti aiwa tazosvika pekuti taakugadzirisana. Right, mukwasha wazvinzwa here kana wakaita ichi munyaya iyi imhosva yawakanga uchiita. Kana makanga mafona mumusha muna navatete muna navanhu, nhasi uno ava avainomira vachiti mukwasha chii chaakaita pazvinhu zvechii, vaigozva kuti amene zvavakanga vawirirana nemuramu wake ikoko ndo zvazosvitsa kuti zvimwe zvinhu iye mbatya dzimwe dzizodai dzimwe dzizodai. Saka mubvunzo wangu uri kuti iye zvino dzimwe mbatya dziripi? Zvakaitika panyaya yembatya kusitaka kwakaita mota kuBotswana. Tanga tataura navana sekuru vava kuti hanzvadzi dzamai navana teta vakati mbatya ngadziuye. Zvakazvisiri zvemumusoro mwangu kana kuti zvekuti ndiri zvese izvozvo ndazvinzwisisa. Pandiri kuda panoda kuti mubatsirike, musabate pakaipa, indotaura ndikuudzai. Handiti pandiri kuda semukwasha mbatya dzakuuya nenzira yamanzi nevano muri yakawanda, mataurana natete mataurana nasekuru ndo vane kodzero dzekutaura nemi, but vachitaura nemi zvabva kuna nababa vemunhu. Handiti mapaona ima hamungazozviziva, muri munhu anga ashayikirwawo unenge wadesperate. Handiti akupa nyaya kuti kana vari sekuru kuti ndiri kutaura nasekuru, baba ndevava ndiri kuenda, tichazonosvika pekuti makatozomboudzana kuti ngatichidai nokuti mbatya dzikasagovewa hatina kwatiri kuenda. Handiti mutemo wedu wechivanhu muno musha maidu muno tiri mutaundi matiri kutongera matare pati mumusha kwatiri mumusha medu hatitenderi mbatya dzinosungwa dzemupi dzinogara matata akasungwa. Vanhu vanofanira kuita mabasa iwayo ekudzigova nekudii varipo. Patika nyaya vari kutaura iri pachenaka zvinhu zvavo ngazviunganeka. Chakuitisa kuti nhasi changamire zvinhu zvisaungane chii? Kana riri dambudziko ndoratinoda kubuda muno vatezvara vatiudza kuti right, mhosva yakaparwa nemukwasha iripo. Handiti imi muri kuti chii? Mati imi handambobvira ndakatadzirana nemukwasha wangu, nhasi mazonotadzirana pafa hanzvadza. Handiti nhasi muri kuti chii? Mukwasha tinayo, mhosva yaakaita kwamuri yamusiri kufara nayo muri kuti chii? Handiti ndokufambiswa kwematare echivanhu. Munoona tichinosvika pamapeto pekuti right, saka mbatya dzingaite sei kuti dzichiuya dzisipo, nokuti hapana patingagove mbatya varume togara dare togova mbatya toti tichazogova dzimwe kana dzauya. Hakuna chivanhu chakadaro.
saka toda kuti tibatsirane pavaviri vasiri kusvikirana padhuze nhasi nekusawirirana zvichida nekutadzirana toona kuti mbatya dzemupi dzisipo dzinenge dzasvika pane dzimwe rini mbatya dzidii dzigovewo kana paine dzimwe dzisipo mukwacho pane dzimwe dzisipo dzakaita staki kuBotswana dziri kupi mbatya idzodzo ndakadzitora ndikaenda nadzo pamba makadzokera nadzo kuSouth yes saka tsano vangu vari kuti potsei kana vachiti ndakazovapa listi takatogara pasi tikataura tikavati musi weSunday handi yetinokuratidzai kune mbatya ndani vamwe sekuru vangu vari ivo vakati aiwa tipei listi yembatya dzine maaudio yacho mufoni mwangu tipei malisti embatya dzazi dziripo sekuru vakati tingakupai listi sei handiti tatawirirana kuti munoona mbatya vakati aiwa tipei listi saka tavapa listi iyai yakuita sekunge isusu tisi takatovatumira listi tisina kutaura navo asi ndo vanga vakumbira kuti tipei listi chakaita kundibvise mbatya pamba mbatya dzakanga dzava kubiwa plus ndine kamwana kadiki kane 9 years ndari sikagoni kuti mbatya dzirambe dziri mumba imomo wadzisa mugaraji here mani westori wakaisa nhumbi dzehanzvadzi yangu mugaraji mugaraji wacho panze baba kana achitsanangura munonyarara wopedza vozopinda hamunangari hongu tiri kuda kuti tinzwe kuti mbatya dzakanga dziri mumba mbatya dzakanga dziri mumba shangamiri ndine mubhedho king size hauna rumu rimwe unokwana pamarumiwo saka ndakatora mubhedhiwo ndikasveta mbatya izvozvo pamusoro pemubhedhiwo mumba handisi garaji rekuti garaji ririku kana rakadai asi mwana everyday anogara achibvunza kuti ko mbatya dzamama dziri kuitei ndakatoaexplainira futi ndikati mbatya dziri kutraumatiza vana zvamakati musatumira vanhu vacho vari kupi vari kuzotora mbatya ndikazotaura namaini ndikati maini chiudzai vanhu vari kumusha mbatya taakudzibvisa panapa mwana everyday anomuka usiku achiita saakuvhumuka achitaura nyaya dzekuti zvaanenge achiita kutaura nemunhu ndakubvisa mbatya plus vana vanga varipo pamba vanga vakuba dzimwe mbatya ndandakuona zvinhu zvakashota ndikati mangwana zvinozondiitira problem inini mudzimai aizoti mbatya dzangu dziripi ini hanzogoni kundiexplain ndandiri munhu anga achiita ma-up and down ndichiuya kuno chiedza kuti titaudzane navo vanasekuru vanatsana vangu asi hapana chaibuda ndandichikumbira dheti renyaradzo vachiti ivo havagoni kutipa dheti vari kumirira sekuru vavo vakashayika kuti vazoitirwa nyaradzo muna august ndikazinzwisisa izvozvozvo ndikadzoka ndikazwa kuti muna august uya zvakazofamba sei vakati aiwa nyaradzi haina kuzoitwa taakumirira mukoma wedu vari kupi vari kuPoland mukoma vakauya zveshuwa muna November vasvika kuSouth Africa uko vakagara kwanga vachigara asi zvavanga vakuita manje havana kutaura neni hatina kubatana maoko ndakazovaona vari pane mamwe maproperties avo totomhoresana totodini tobatana maoko paya paya zvichibva ipapapa panopera 2 days vakanga vava busy vachituma mwana wangu first born yangu kuti titore mapepa mumba maid angu handiziti vanga vachida kuitei nazvo kusvika mukomana vanogara ipopo anditumira maaudio achivarekodha zvese zvavanga vachitaura ndikazototi kune awa tsano zviri kuita tsano zvinoita here imi muri kuti uye kuzosangana asi mukoma vari kunoka havari kutaura neni saka pamba peindozosvika sei zvikanzi hamunauya kumba kwangu tozodini tozotaura December wakandishedza tatapadzwana kuti kusvika musi wa10 ndo musi watiri kusangana musi wa10 zvoshuwa ndakauya nemwana musi wa8 ndikakwidza mwana mugweru ndikati ndakuchinotora vana sekuru tiuye tisangane zuva ratadini ratataurirana ndakanaseiko kamukomana kangu kari kega nemusikana webasa nenyaya yemaziso angu yandakumbira munhu mukomana pabasa ndikachindiperekedzawo shamwari tikabva oko musi wechitatu wodzoka zvakuchi kubasa ndobva ndatomubhadhara mazuva anga adini anga abhadhara anga abva kubasa ndochizofona musi wa9 kuti tsano mangwani tiri kudini tiri kusvika nguwai zvikanzi aiwa tsano hazviti muye zvizvo munozoya chi weekend ndikati tsano hazvigoni kuti ndimirire weekend ngatitoisa rimwe date because ndasiya mwana ega kumba plus mukomana uri kundidhiraivhira anoda kudzoka kubasa pabasa apa atokumbira munhu akabva kutanga basa manje manje zvikanzi awa akuti dherera because toda kuti tigadzise zvinhu iwo wakudhileya zvinhu ndikati alright ini ndaudini ndakudzoka zveshuwa ndakabva ndadzoka kuSouth Africa ndidzosera mukomana wekubasa saka zvimwe zvacho zvananga wakuti wedzere hawo nokuti zvese zvaakutaurwa paka zvinhu zvetari chicommunicata and iye uyu waari kuti wakamutaura kuti asava nembasha kostole
baba ndanga ndichikumbira kuti mudare muno matiri sekuru varipo handiti ngatiitei zvinhu zvinoita kuti dare redu rifambe riende mberi. Baba, chese chamuri kuti mhosva yandakapara munyaya iyi ndinokumbira ruregerero. Zvandiri kukumbira ruregerero handisi kusvika pekuti ndiri kugumira ipapo. Ndiri kuti imi ndimi vandakatadzira, mungati mandiregerera sei, ndaitei kana pane zvinoda kuitwa. Tifambise dare riende mberi, tisvike patinogova mbatya dzemudzimai wangu. Mbatya idzi munadzo mumusha nanhasi, handi padzakanga dziri maidzoona kubiwa kwadzo. Pane pamuchazodziwana dzabiwa pasisina handiti mapona zvinowanika. Munoza panhu pane chinhu chinotinhira vanhu muzvinhu zvakashata, kunoitika zvinhu zvatisingatarisire kuti chinganzi chinhu chaitika. Handiti ndizvo ndanga ndichikumbira kuti iye zvino ndandiri kuda kuti way forward yatingaita sevarume tagara padare. Handiti zvakaitika panofiwa kusiri kwenyu kwega. Handiti ndine kumwe kumakuva kwandakanoviga vanhu na7 o'clock mambo wanga uri kuBotswana. Ndakazonodeclare kuti munhu ngaavigwe kumapasti 7 dzeusiku, chipini chakadaro, zvinhu zvaoma. Handiti mapona I declared kuti ano dunhu nderangu, kana ndarisvibisa ndorichenura nemidzimu yangu. Sei ndadaro ndakurirwa pakati. Saka ndiri kuti vanhu ngavadii, ngavachengetedze vanhu. Kwafiwa mai nemwana kuSouth Africa kwenyu ikoko, hondo yakanga iripo, kwanga kune hondo yekuti vamwe vari uko vari kuchema vari kunana Hinton, vamwe vari kuchema vari kunana Rifle Range. Ndikanotora madzitezvara kuRifle Range uko kunenge kuHinton, ndikauya navo kwa kune mitumbi yevanhu. Ndikati yangu motikari ndinofamba iri kumashure dzese dziri pano idzi, kana tauya kurufu yendei kune rufu. Asi ndataura navo nenzira yekutaura navo yakareruka. Vanhu vakandinzwisisa kuti mambo vari kuti chii. Tikataurirana tikawirirana, motikari dzikatanga kubuda kudai so, tikaenda kunoviga vanhu vakanga vashayika. Imimi ndiri kufara kuti madzitezvara enyu vakaviga mudzimai wenyu. Handiti vaviga, hamugoni kurarama muine mbatya dzevava mumusha mani menyu. Nyangwe kwedu kumusha kwenyu kwamunobva ikoko hazviitike zvinhu zvatiri kutaura pano. Handiti ngatichitsvagai nzira yakareruka yatinotaura nemadzitezvara. Madzitezvara ndedu, vanhu vakafanana nezvo, kutadzirana kunowanikwa pavanhu. Handiti hakuna munhu anokumbira ruregerero kumunhu waatadzira, munhu woti iye unofanira kuurawa chete nekuti hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Chandaakuda panapa ndechekuti mauya kudare kwamambo. Zvamauya kudare kwamambo, ndiani watingatadza kutaurirana naye kuyananisa munyaya dzakadai, dziridzo nyaya dzedu dzechivanhu. Handiti dzine zviga zvirimo zvinosunga uku zvinosunga uku. Handiti wapona zvinhu zvenyu zvinotanga kusafamba zvakanaka. Vati ndiri mufundisi, but hapana pandinonzvenga tsika dzedu dzechivanhu. Handiti wapona vangadai vasikwa kuti zvaisi zvatiite mbatya dzemufi dziri mumaoko menyu zvozodii. Muruda kutaura pamusoro yechangamire. Yes. Ndofunga kutaura kwamuri kuita changamire muri kutaura zvakanaka steri. Memuri kupinda namo, ndakatombopinda namo. Ndinofunga mataura nenhau yekuti izvo pane zvinoda kugadziriswa zvinogadziriswa. Asi chinhu chekutanga ngatigove nhumbi tizive kuti takuita munhu. Ndo matauriro endakaita nawo musha mauri, chinhu chekutanga ngatigove nhumbi kana paine nhau dziripo tozofamba nenhau idzodzo 1 by 1. Tikadziita dziri dzese kudai paukama hadzingadii, hadzingaiti. Nokuti tinoda kuti tigove nhumbi, toda kuti tiite nyaradzo, toda kuti tigadzire guva. Pamadhezi tinenge tichisangana, tinenge tichikurukura tichihafura nyaya idzi kusvikira tagadzirisa ukama hwendi pamwe chete. Asi chinhu chendakaenda kunoona nekudzidza, handingazii nedzimwe dzenguva tsika dzakasiyana kana kuti maziro akasiyana. Inini pandiri panapa, kuzvarwa kwandakaitwa nababa vangu inini, vakandigadzirira upenyu hwangu, kuti ndiite upenyu hwangu inini mhuri yangu.
havana kundigadzirira upenyu hwekuti ndizotora upenyu hwekunkwasha huite hwamo. Hatifanirwi kushandisirana godo nehutsinye pakati pekuroorerana kwatinenge takaita. Maonero nemafungiro endaiwa ndichiziva kana kuti ndaifunga kuti ndiwo angakwanisika kuva achiitika. Chinhu chekutanga madzitezvara anga wabude mukati mweupfumi hwekwasha. Kana vakaroorana vari vanhu vakanga vasina chiro vari varombo, ndivo vakaziya nzira dzekusumudza upenyu hwavo. Kana pakange paine matambudziko panguva yekurarama kwehama yenyu, maifanirwa kunge makataura hama yenyu ichiri mupenyu, nekuda kwokuti makutaura nhasi uno hama yenyu yafa imimi, makutaura nhasi uno uchazenge achipindura mibvunzo nekutaura ndiani mibvunzo inenge yakwandura one side. Tinozviziva kuti vana havaberekwi kusaidi kumwe chete, vanoberekwa kumusha kwamai, vanoberekwa kumusha kwababa. Asi tikange takuende kotarisa panyaya yeproperty inoende kosarira vana. Although kana paine tingati uifonera unoita masesa akawanda, anogona kutora imi musasahwira ngakuisa zita renyu paaseti yangu kuitira kuti ndisazotorerwa zvinhu zvanditi. Hakusi kuti akupa. Kana zvakaitika pakuroorerana, is right kuti mudzorere munhu zvinhu zvake muukama hwoenda mberi zvakanaka murugare murunyararo. Asi chekutanga tikaziva kuti uyu mukwasha uyu nditsanga, hapana chinonesa. Zvekuti mukatarisa kuti dai kuri kuti mukwasha uyu akanga ari murombo uyu, mukwasha uyu kana akanga asina zvaakanga achidevelopa pa pobva pasvikire pakuoma kudaro, chii chinenge chiri kutora nzvimbo. Nokuti hatifanirwi kuti bate nyaya yeproperty nenyaya yenhumbi. Ndokungashangamire mati kunyaya yeproperty ngatibude mukati mwayo. Uyu newedzinza rake ndivo vanopinda munhau yeproperty, kwete kumadzitezvara. Nedzimwe dzenguva uyu ane zvaakatoitira mazitezvara zvinokosha. Ndikamuchikaundira zvawakaitira mazitezvara ako, unokwanisa kuti ndakatizotenga motikari, ndikazatengere imba, ndikazodai. Saka wachibuda mukati mwechii? Ndakati chiti vatezvara pakutsanangura mungatadze kuzondibata zvakanaka. Pakutsanangura chiitiko chakaitika pambatya dzacho dzinofanirwa kunge dzichigovewa, hapana chakafamba zvakanaka. Ngatiwiriranei. Saka tiri kuda kuti tiende pekuti chekutanga mbatya dzemukadzi atinoti nyangwe tikada kuti zvidii ndezvake, ndezvemukadzi. Dhirezi remukadzi, tenesi yake, bhutsu yake, zvinhu zvake zvinofanira kutorwa zvoenda mumaoko ehama dzake. Handiti ndizvo? Property kana yakatorwa ikapuhwa muzita mangu nemukwasha wangu, kufa kwaita hanzvadzi yangu hazvisizvo zvaangabvisire zita raakashandisa kuti ndimukarwe kuproperty yake. Anotiratidza kuti au hanzvadzi yangu zvayafa, akufunga kuti aiwa hatidi kuenda ikoko, toda kuenda panhau yandagarira pano yechivanhu yekuti ngatigovei mbatya dzemufi. Mbatya dzemufi dzifambiswe nechivanhu chakakwana. Story ndoda kutaurira dare ramambo idare ramambo. Kukangazhana kwatiri kuita namambo hakusi kukangazhana navo, handitika. Asi isusu pachezvedu makodzi edu eumambo anodzokera pamwe chete. Unoona kuti pazvinhu 10 zvandinotaura 7 zvacho vanenge vakataura nezvaizvozvo, vonosvika pane chechi8 vonopesana, patadza kudiya kunowirirana. Chinhu chakashata chikapinda muchinhu chakanaka, 1 chinhu chakadai chikangoipa, 10 zvatataura zvakanaka zvese zvinobva zvadii, zvinobva zvaipa. Ndiri kuda kuenda patiri kuwirirana iwe neni pekuti mbatya dzimwe dzaamuno muZimbabwe dzemudzimai wako unedza wakanga uchitouya nadzo uchiziva kuti ndezvemudzimai wangu izvi, handiti ndizvo? Ngazviuye zvipinde mumaoko evarume ava zvinhu izvozvo. Kana zvapinda, isusu kuno tinoda kunzwa kuti zvinhu zvagovewa navo vamabasa. Ndakazoona zvinhu zvanzvadzi yangu, zvinhu mukashotesa zvinhu zvemufi, hazvirwirwe nevapenyu ava havangazvizive.
zvauri kutiwo wakabuditsa zvinhu zvemwana wavo iwewe pasi pemwoyo wako kana uchiziva kuti une zvimwe zvawakasiya ndione kuti zviziva nekuti ndiwe unoziva propati yemukadzi wako. Izvozvo hazvishande. Chinhu chemufi hachitorwe nemunhu asiri hama yake. Haungade chinhu chemudzimai unochidii handiti. But pane zvinhu zvinonzi takashanda ini nemurume wangu. Hakuna chinhu chinonzi chemurume chaakashanda propati ipi manje. Yangu chawakawanikwa iwewe uinacho nemukadzi wako zvazvopitora zvemapepa panapa. Handisi handiite zvemapepa. Asi taanayo customary ringi yedu yetraditional muchato tinawo panapa. Tochatisa vanhu pano tinawo handiti. Kana vanhu vachata vanenge vachidedzerana tichinzwa isu kuti tave nyama imwe chete. Handiti ndizvo ndozvo zvinotaura. Kana tapa maproperties uyo wawo ukuendawo uko inhema dzedu. Hatisi kuda kuti tichitongere mufi panapa. Handiti iwe nemukadzi wako ndiwo unoziva zvamakaitirana. Handiti ndizvo ndiwo unoziva zvamakaita. Izvozvo hatikwe ikoko. Tinoda kunobvisa pengozi apo. Yango mukaenda kun'anga mukanotsipika ngozi inomukira vana vasingazivi kuti yakaitwa rini. Handiti ndo patinoda kuti tipinde mbatya tichaziva iwe uchaziva madzitezvo rako achaziva mbatya dzehanzvadzi yedu. Ngadziuye dzoiswa totora mbatya dzehanzvadzi togova. Handiti tapedza chikamu chinoisa ngozi kuchivanhu chatinoziva kuti kana tatora mapiwa emuroorau tikaendesa kumusha kwake tatora rupasa rwake tikaisa kumusha kwake tagova mbatya dzemudzimai. Handiti ndizvo tapedza kaizvo. Izvo zvinoda mapepa izvo kana kuti zvinoda chibhanditi kuti titaure tichidaro tinzwisise. Pepa ndogona kuchiita ndandine joint venture nevavo ndobva ndayeshura zita rangu ndichishandisa nzira dzangu ndobva ndavati havamu property yangu uye hamu property. Munokuti mukandipa property yenyu ikadedza zita rangu ini ndigopamba property yandoziva kuti chinhu chemukwasha ichi chaakanga achishandisa izvi nokudai. But kana taakutaura zvinhu zviri nyoro vanatsano ndakanga ndakakupai chinhu ichi muzita renyu muchinyatsoziva kuti chinhu ichi ndechangu. Ndoda kuwithdrawa zvinhu zvangu first. Handiti mudzimai wangu ozosara aine zvake ini ndigosara ndine zvangu. Hembe yamuinayo yandakapa imimiya pasi pemwoyo wangu ndoiri pamwoyo pangu. Uyai ndikupei ichi ini ichi chidzoke kwandiri. Handiti maownership chete anenge achichinjwa. Change of ownership ndo withdrawa chinhu from my name ndoisa kupi. But kana makuda kushandisirana chibhanditi manje anoramba nacho munhu nochine chiri muzita rake. Hatidi kuti tisvike ipapo ingozi inenge ichienda kumativi maviri ose. Madzitezvara akatora property yako iwe zvechisimba ingozi. Hatigone kusiya izvozvo zvichiitika sematare echivanhu. Tinongoisa ari mashoko eyambiro veduwe mune ramangwana tisazodzoke kumatare tichiti taanemba inotaura taane chakati chinotaura. Hamusi kuzvinzwa here kuti kune motikari dzimwe dzatiri kuona mumaroads umu dzakagara 3 months motikari yakapaka paroad kuti komota yakavharwa magirazi ichii kuisiya paroad motikari munhu kukungura kufamba ne1 2 handiti zviri kuitika vastole. Saka inini chikumbiro changu ndechekuti mukwasha akafanana nemwana aberekwa. Handiti kana uchitaura nana baba nana mai vako unozvirereka. Pandiri kudaini ndepekuti stole titore mbatya dzekwamabasa handiti dzawakanga watorongedza iwe wega uchienda nadzo ikoko dzisvike mumaoko evanhu avo wotiudza iwewe kuti right no ndabatsirika. Kana wabatsirika kana usingade wotaura kuti inini zvakazodai but tozobvunzana mangwana kuti ndopaya pakapa shamwari pataitaura paya mbatya dzemufi wataura zvinhu zvandibata vana. Ndine muramu wangu ina akafa akasiya mwana wekuti mukamuona ndiinaye munoti munin'ina wangu akasiyiwa nemuramu 1983 ndiri kusanyana. Muramu achifa auya kuno kuchegutu pa-P744 pamba pawa haana kuzodzoka kusanyana. Handiti
muna 2004 kubva 1983 2004 mukadzi wandiri kutaura aindigezesa inini ndichienda kuchikoro obata tichitiza kugezeswa nevaramuzve tobatwa togezeswa handiti ndini ndakaroora mbatya dzemuramu wangu wandiri kutaura akafa 1983 muna 2004 ndini ndakazoroora inini mbatya dzodzo. Hatina kana one day rekuti kwanzi pakarwara munhu akaita musoro akanzi iye ndinhingi mudzimai uya. Hakuna zvinhu zvakadaro zvakaitika. Chii? Hatina zvinongwa naye munhu anenge afa. Totadza kugutsikana, toshandisa mitemo yekuti hatichaita zvakati nekuda kwokuti hatichaita no. Mufi wandinoziva hatumwe dare rekurwa, anorwa ega. Kukuonera sokuudza kuti ugamba hwese unopera nyange ukanzi wakaita sei. Zvese anokubata kudai sokudhonza kudai sokuti hauende kubva kwawakamira. Ende hauende. Saka isusu matare edu echivanhu hatigone kusiya mumisha muine situation dzakadaro. Basa redu nderekuyananisa vanhu. Vakabatirana mapfumo, hatinhonge pfumo tichitambidza munhu adonhedza rake toti manya mupe rimwe. Rikadonha pfumo tikaritora totiza naro. Takurwisa kuti uyo achiri akabata pfumo toritora sei. Tosiya vanhu vese vasina zvinokuvadza. Ndoda kusiya musina zvinokuvadza. Izvozvo baba vamabasa ndinokukumbirisai zvikuru. Hakuna mhosva inopera isina kuripwa kumunhu kana aine mhosva. Uyu mukwasha wenyu mwana akangofanana nehanzvadzi yenyu yanga achirarama nayo. Mukaverenga nhamba yemakore avanenge vakararama. Isu tinongoisa nyaya yekuti vakakunda zvavo pamutongo waMwari wokuparadzaniswa nerufu. Ndochinhu chandinorespekita pamunhu. Nometa munhu afa nei? Munhu anopinda mumotikari abva pamba pake osvika obheuka nemota afa. Hatiti vaparadzana nerufu here nemurume wake? Vaparadzana nerufu. Saka ava vakakunda pachiga chekuparadzaniswa nerufu. Tichazoparadzaniswa nerufu. Vakaparadzaniswa nerufu. Hatisi kuda kuti vakundikane zvino pakuchinopupura chokwadi chekuti ichi chakanga chisiri changu ichi ndechadzimai vangu. Ichi chakanga chisiri changu ichi ndechadzimai vangu. Ndo rwendo rwokupedzesera rwatinoda kuti rupinde apa. Munhu atore zvisiri zvake aise kwazvona. Imbatya dzakanga dzichiuya dzakazotadzika kusvika mumusha. Chakazviita izvozvo chii? Tinofanira kutya kuti chinhu chikaitika ndambosumuka parwendo kubva pangu papurazi pangu apa 5 km kuya pano ndonotadza kusvika pano pachegutu ndodzoka rwendo rokuningira. Vasitore vasatore nyaya tiri kutaura pano nyore. Mota yavo iyoyo yakasvika rwendo runodarika kubva pavakanga vachibva kuya pano, but yakakundikana vakadzokera nempatya kumba. Handiti ngavazvibvunze. Traditional things. Hakuna musha unosiyanisa zvinhu, kungosiyana kwokutaura mitauro nerudzi rwedu, but tiri mazezuru tese, tiri vanhu vatema tese, tsika yedu ngatidziteedzerei. Handiti vangadai vakatoenda vasitola ava nevekwavo kuti zviri zvoga here zvokuti ndarongedza mbatya dzaadzimai vanhu vakandimirira semukwasha, vanhu vonokundikana kuita basa ravo pamusaka pangu. Zvamboitikire zvinhu zvakashata zvakadai. Dai mbatya dzakasvika iye zvino mbatya makadzigova. Anoona kuti mchembere vakanga vane mwoyo wavo, munozama mai zvaanoita. Vakaona singe pakukakavadzana vanhu nekudini vanopindira. Dai mangosiyana nazvo vakomana. Torai mbatya muise pari mumba. Kweidzodzo dai dzakanga dziripo dzikarasina kupinda pa. Ko kana dai dzainge dzakugovewa vairamba here kuti mbatya dzigovewe? Avairamba. Saka ndoda kuti tidzokere baba vasitole. Ngatiitei kufunga kwangu. Vana baba venyu vatitezvara. Vamwe unogona kuinzana maeges anomuziva natezvara, but tezvara nyange kakaveka diki sei nditezvara chete. Iyo mukwasha wokuti nyange akaita mudiki sei mukwasha. Handiti papa. Saka ndaikumbira kuti chii chatingaite chengariro
chekuti tipinde mukuyanana nevarume ava vatimirire tiite zvokuti mbatya dzehama yavo idzodzo nometa dzakazodidzikadi dziuye dzipinde mumusha mavo vaparadze mbatya dzehama yavo. Kana vadziparadza mbatya idzodzo vopeta zvavo maoko kudai. Kumirira kumukwasha ndiani chekutaura tagova mbatya dzehama yedu tatora zvedu zvakesari kuna Kesari vatora zvehama yavo zvavane simba nazvo zvavanoziva kuti aiwa takapuwa nemukwasha zvinhu zvani zvake vonyarara zvavo variziva. Ndokazwa pamuruvara changamira ndinotarisire kuti sekutsanangura kwemaita nepemasvika pamupendero ndizvo zvichireva kuti chimhangariro chastole vanatsano vake avo chagamuchirika mukati medare rineri. Ndizvo saka ndinotarisira kuti medzisiro yenyu avo havangakwanisi kuti vave wavaine muono kuti zvidai. Imimi ndimi munokwanisa kutoti pamusi wakati mbasha ngadzinge dzauya vanhu vekwasitole mbasha dzauya mabasa mbasha dzauya tangai kuita kuti ndinoziva kuti ndiridzigoiwe changamiro muchizviziva chatiri kuda ndechekuti Stole ngaatevere the right channel chekutanga. Nhasi handisi kuda kuti adzokere kunotora mbatya dzaasingazosvika futi nadzo kuno. Handiti ngaadzokere pekuti zvakapotseka handiti ka vatete vachapiwa nemhuri yekwamabasa kwete kuti vatezvana nekuda kwokuti tatsamwisana wovadzosera kumusha vachifamba netsoka vawambotora iwo ukavapa chekufambisa kuti huyai wozovadzosera netsoka tichidzokerai. Hakuna chivanhu chakadaro. Unenge watsamwa kudambuka makumbo segurwe mangwana uchizoda kurwa eti gurwe rakashatira kuti makumbo arinoshandisa pahondo ndo anodambuka. Pamuto arachangamireka pari kuzika asi nechimiro chakazokonzeresa kuti pakati apa pasange paine mari yekudzoka nayo pakanga kusiri kwekuti vakanhu vakanga vachitaudzana. Vanasekuru vakanga vatobuda avari bhizi kubata mukoma wakozo yange yanoizi yange yakuti yange yakuitika mukati asi taurai vamuvake shungu yangu nekumaonera amwambo vangezi mukuwasha hadzi kutyoka achitaura navatezvaro watemba zvavari kutaura mukuwasha hadzi kupa that respect. Haana kuwana vakanga vachimuonesa kuti unofanirwa kutyoka akanga achiwana vaimupesvedzera chibatsira uye achiita tunhu chakashata hatimapoa uyu mukwasha uyu rubetsero rwangu muno mudare Stole nderwekuti ngatichitangidzai nyaya iyi. Handiti kuitangidza kwedu iwe chako mibvunzo kunana baba vako ava tiri muno mudare vana baba pandakapotsa ndomurume wandiri kuda pandakapotsa ndakapotsa nekusaziva. Kana ndakapotsa nhasi tiri mudare ramambo kwete kuti ndakufungisa kuti ndinoda kuti zvakazodai munokuti tikavatenda munogova mbatya vasingade kudzigova vangadzigove vakadzigovere naye vaStole. Saka imimi mapotera isusu vanyai venyu hatidyire uruwe mukunyara. Handiti tikakusiyai muchidzokera muri pamura hatina kwatiri kuenda. Handiti mapoa nyaya yangu iye zvino iri kuti ndaona kuti mbatya kana vakaramba kugova mbatya chidimbu chembatya iko kuine dzimwe dzamuri kubvuma kuti dziri kunze hakuna chivanhu muno mudunhu mangu muno chatingatendera kuti zvinhu zvakadaro zvingaitika. Handiti mapoa mungadai muri kuti izvi zvatiri nazvo kuno kuSouth Africa takawirirana nemadzitezvara kuti kune vamwe hama dzachona dziri ikoko hatichashupika nekuzvitakura saka chakati tiri kutora tiri kupa tete vari kuti chakati tiri kutora tiri kupa ani chakati saka izvi zvakasarawo saka takagova zvinhu tichiita kunge tiri kugova kaviri. Handiti mapoa ngatiendei matare iwayo vaStole vadzitezvara enyu aya arapa ndiri kuda kuti avo ndambuya venyu ka ndivai venyu kwedu isusu havaere kwatiri saka makaona ndo vakatanga ava kuti iwe nhingi chingoitai zvipinde vanhu vakuru zvichida vakanga vasingaiti kutaura nemwoyo wese unoda. Handiti wakwana zvezvongoti asiyai zvidii zvipinde mumba hatidusike ipapo
iwe ava ndimai vako. Izvo tikakubvunza kuti kubva kutanga zhana kwamakaita parufu ipapo une zuva here wakazombotaura navo amai? kubva panhamo ndakachitaura navo tichivatumirawo mari kupera mwezi. Ndamai vako pamusoro mambo ndikaputika ndoda handibvuzira chena mese muri pano mambo kutika imi zvamuri kuita muchisvika pamberi. Chikumbiro changu ndechekuti kuzvirereka kwomukwasha kukumbira ruregerero mazite zvanhu tochiwana kuti what's the way forward kakufamba nedaro. ndakutaridza kuti bvudzi rangu rachena nditi haridzoke tirizoita black sero rikari dhasei rinongodzoka riri chendeka. ini ndoda kupai kuti muzoziva kubva nhasi imba yako waingwa uchirara nomukadzi wako handiti pachivanhu chedu mukadzi akafa haipindi nekuiva nembasha idzodzo mukati. ndoda kukuudzai chivanhu ndati ndakura mambo muzukuru nyanizi mudzei zvokupedzisira imba ino iyi yanga ichirara ipo panomubhedha mamutirara nomukadzi wako ndo panovharirwa mbasha. iye nhasi dei mbasha idzodzo dzisingabiwi regai ndikuudze endei munotora mbasha musati mavana dzomudzorwe imba yanga ichirara mukadzi wako neweozakuudzavako dzinosvika moti haifiki mukarega izvozvo ndinoda kutaura nipano muchandihazvisviki inoyera nyaya iyoyo. panga pachirara mukadzi wako ndo vanopinda imbasha dzodzo inobvako vauchapindiko kusvika kwaitwa mabasa ese haupinde imba iyoyo. ingave mwana wako ingavani inotovhugwa nevaramu. amuzuza hanzvadzi dzevava varamba kuti vanovhura imbipi ende pamutemo ndo vanotoiyozve makide vanawo kusouth africa koko ari kuno ndo vanotokwira kunovhura imba ipi ine mbasha dzavo. ndikuudza chivanhu chenjerai kufa kwemota kune zvakasarira ndizvo zvandakuudza nhasi. dzorerai mbasha moni zvinhu zvenyu zvinokunakirai zvakare. imi mamuna kuridza mhere yemuromo makabvisa mari ikupatemhere mirandifambe makabvisa mhere ndati makabvisa mhere here mhere vakaenda nemari kuna atezva hani kuzonamba isi tikuda kukutongai kuti zvinake naita zvagatifambe nenyaya tiri kugadzira nyaya isati kuseva tiri vatongisu patigere kono kuno tinongo hapana patinoyera kana wauya pano zvanzi mbudzi kuzarura kuvanhu kuti itese itangibeva wauya muno kuti handitika izvozvo tigere pano kana uchida ti nyako ipere vatezva ndakakutadzirai ndorai handiti kuna atezva tiri muno tiona vatezva kuti havati tigamuchirire vatonga mutange zvinhu zvinofamba ndizvere mambo chimondoro burisatoni pamuro mabvise inini mukwasha vatigodora vatora side munhu wemutemo asi vatora side nokuti vatigodora patakagara pasi tichitaura nyaya iyi ndakavaudza kuti mukwasha ndakamutengera guva romudzimai wake ini ndikamuviga mutauni nenge riri kumakuva evarungwayo rikandidhurira nguva iroro. ndakavaudza ndikati ina handikavige mwana wangu mukwasha aripo ngaandidzorere mari yangu. mukwasha akandipa hafu yemari akasara nechikweredzi changu chehafu. zvatenderanwa kunzi mukwasha anofanira kuti adzorere mari iyoyo. vachigodora ndikavati muzukuru wenyu ngaandipe mari yangu. iko zvino ndaakuibatanidza nemari yangu futi yekudzoka kwandakaita kuSouth Africa. ndakwinzwa navo kuenda vakanondisiyaondidzora nemakumkwasha wemudzei. tisati tatanga kutaura zvakawanda ndandiri kuda mari yangu inoita 4,500 rands. kutaura kwemakaita sekuru pamusoro peishu yekuti makawiga mwana wenyu netarisire kuti ndakamutaurira George petakaungana tasangana kuJoburg tikatsanangura kuti apa panapa ndatoti pendasiyira nependisina kutaura ndibatsire zvimwe zvinosara
andikuti ndaenda sei zviro zvinenge zvatadzawo kupinda mupfungwa asi ndachitibatsire pendasirira kana kuti pendaende kuri kowanza asi dambudziko iroro makataura ndakaizwa ndikavataurira pamusoro eichi ndinoda kuti ndibvobvunza hangu mozotaura tine chivanhu chekuti mwana munee muchitori naye tese takatoungana kuti Mukwasha ambuya vake ava Tsano avo sekuru ani mudzimai oshaika pachipatara apapo iwe ndiwe muridzi wake savatezvara handiti ise murume wake vatezvara varipo vatozoona kuti mwana wavo afa munozviziva here kuti kune chinhu chinonzi mhero hazvina basa kuti tese tanga tiripo tazoona kuti apa panotoitwa chivanhu vana baba ndati ndikuzivisei kuti mudzimai wedu ashaika vanhu vanotarira chivanhu ichocho sekunge chekutopenga chivanhu chagara chiripo achinzvengeke nyangwe dai avo vakafonerwa pafoni kuti mwana afa kuSouth Africa chinhu chiri pamutemo angadai mai veimi sekuru veuyu maike makauya kumhuri iyi muri kuno kunyika kuno kuti zvasvika kuti tazvinzwa kuti mwana ashaika kuSouth Africa vati uyu manje akushandisa vazukuru kana kuti kana mukoma wake tai chikwirai mhanyo kwadoma mochinoudza vana baba kuti tasangana netsaona kunyange zvazvo ndavaudza pafoni handiti mapoa zvese izvozvo chivanhu chinenge chichityorwa chinoda kutsurana tega tega kuti mazenge maita here kunoridza mhere mazenge maita here chakati kuyeuchidzana chivanhu isu tikasvika parufu hatisvike kunogara parufu kumirira kuti pahondo kana yatanga ndopatinopinda no tinotanga kusvika kuti right ndara vanatezvara vanga vaziviswa here maguidance kupa guidance kuvanhu vagara varipo vari desperate isu tinozobva kuti tinobva titori nenjere dzakatoningirira kwete vanhu vasangana nerufu rwakadaro rwandanzwa matsanangurirwa rwakaita runotyisa munhu agona kurasika njere chaicho kana kuziva kuti wandi kutaura naye ndiani apa panozodii handiti mapoa saka inini tisingachade kuti tipedze nguva nedare zviri mariri mune mhosho dzakawanda ukaona dare richikandiranwa kudai mune mhosho dziri mhosho dzisinomisa basa ndedzekumukwasha kwandiri kuda kuti mukwasha agozozvirereka pamberi pana atezvana azvirereka toronga dare topanana zuva muno mudare ratinoti tinotarisira kuti zvinhu zvese izvi zvinenge zvaapakati munguva yakati then poitwa zvakati handiti mapona tikabuda muno tisina izvozvo hakuna anozogona kubvunza kuti ko patakasiyira paya takati chii handiti ndizvo pane wanga wachida kutaura itinzwe pamusoro padare rakagarwa rekupedzisira razosungwa matenga muchienda kuSouth Africa mubvunzo wamuri kubvunza kuti toita sei ndowakatakabvunzana iwoyo ava vachikumbira regero pamusoro pemamistakes ese akaitika kumasure vachibvuma sekuru avo pakakanganisira tikati orit zvese zvese tiri mafundisi tozvisiya pasaidi ngatichiisai musoro pamwe chete kuti koitwa sei tikati chivanhu chakatadza kuitika pekutanga chekuti kunosumuka vana tete vachienda kunounganidzayo chatingofanira kudzokera pachiri ichocho tikatenderana kuti vanhu vanosumuka kuenda unodii vonounganidza hembe dzotakukwa dzouya kuno panzvimbo 1 pogarwa pasi kwetirongwa dheti renyaradzo nekugoyiwa kwenhumbi idzodzo asi ipo zvino pakazoendwa kuSouth pakanoita ava ndo vaiva kuno vari kuSouth vanga vasiri kupi kuno pakaitwa dare iri uye vari kuSouth vakambogara naTsano handiti saka Tsano vari kuSouth ndo vakavhiringa sekutaura kwaita chief handiti vakavhiringa chiitiko ichi kusvikira vanhu vabuda vasina chavaita handiti kureva kuti isusu takudzokera futi pachinhu ichocho chekuti chiitwe sekutaura kwachiri kuitwa but chiri kutishamisa ivo chief muri kuzviziva kuti pavhiringika ndepapi zvichibva kudare ratakatapedzisira
Kose pakazofamba nyaya kuti sitakusungiswa kunzi tikuramba kugova hembe. Hembe hadzinomboramba kugoveka. Hembe manetsera dziri kutoita zvamataura baba kuti amudzigova hadzisviki. Ndozvinhu zvinongoitika pana. Hapana ari kuramba kugova hembe dziyakana wacho. Ende hapana munhu ari kuda property. Property chapana ari kuda. Vanhu vari panapa vese vane zvinhu zvavo. Property hapana. Ihembe chete dziri kudiwa kuti dzigovewe. Dzemufi hembe idzodzo dziri kupfeka mapiwa ewaye pachivanhu chedu zvemidziyo izvo hazviitiwi musi wenyaradzo. Hakuna imba inogova musi wenyaradzo. Hakuna property dzinotauka musi wenyaradzo. Nyaradzo ndiyo inongotakura kugovewa kwehembe zvapera. Zvemberi zvozobuda zvichienda mberi. Saka isu tirongodzokera pachinhu hwano chekuti iko zvino vakwasha vedu ngavabuditse mari tovapa munhu woenda unosunga hembe nemari dzetransport nhumbi dzotakugwa dzouya uku hadziuyi 1-1 dzouya dzakakwana sekuunganidzwa kwadzaitiwa zvavitaurwa nachief kuti kadhende kemubedroom kanotodiwa patapata inotodiwa ikangosara kumba kwenyu chete matosara makakorekera muchadzoka one day handiti. Saka ndo patiri kungodzokera ipapo. Isi tiringoda kuti chivanhu chatiringovaudza kubva kudhara ngatingodzokera ipapo. Ngavabuditse mari zvekudzoka munhu netsoka hatisi kuda. Chikwereti chiripo cheguva ngachibhadhara tisati tatanga kuenda mberi. Izvezvi handiti. Zvose zvokliyiwa totanga chinhu chakanaka ichi pafresh page tiri mumaoko amambo kusvika chapera. Ndinoda kuti ndiwitinese mukadzi wangu iye ndiri pano. Hama dzangu dzingandibatsire kundibatsira asi zita rangu ririro riri kutofamba. Nyange ndikanzi handina mari zvinengei handina pandingazotonzi mazitezvara ndiwo ngaandivigire ningi uyu mudzimai wangu. Hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro. Nyange ndikave murombo sei mwana wangu akafa ndingatoenda kuti madzitezvara ozongopindira pekuti paya kuwashanga aremerwa. Asi ndakatungamira kuviga mukadzi wangu. Kana vatezvara makatotaurirana nyaya iyoyo yekuti vakanga vafanobata basa rekuviga haningi adzimai venyu makatotaurirana kamukapedzerana akatobhadhara zvaakabhadhara kukasara zvakasara ngaabhadhara. Ngatiendei panhau yevanhu vachinosunga mbatya dzamakabvisa mumba madzo muya muchinodziisawo dziya. Chivanhu ichocho zvese zvakaitika izvozvo zvese izvozvo inini handichada kutarisa mhosva kuwanda kwadzo. But ndikasaita chinhu ichocho hakuna kwatiri kuenda. Nyange kuenda kwamuri kuda kuita basa racho iro mune muchishandira pasina. Chiitiko ichocho chokuti mbatya dzikudomo dzichizoenda home papfungwa dzenyu imi zvai zvakanaka kuti vana vasarambe vachidii. But imba kainongokiyiwa kavana vapindemo. Kana tatora makiti kakiya totora makiti toisa muhomwe handiti mafa. Saka ichocho chiitiko chakaitika ichocho ine handisi kuda kuti ndoda kuti ndiise chirango chinokabva zvese vana amatireni. Nyange makatadzirwa zvinengei toda kuti mukwasha abvise mombe yekusuka mhosva dzake dzakamuitirana dzese zvadzo. Nyange makatadzirwa zvinoda 2000 makatadzirwa zvinoda 3000 ndiri kuti mudare mangu muno mukwasha anofanira kubvisa chirigo chemombe nehwai kwamambo. Ichiitiko zvakawanda zvatachiona handiwanzo ini toto every mistake zvakati every mistake zvakati. Ndoda kuti ndipinze murume uyu mudare menyu asingakufungirei kuti pabanga vana tezvara vachazondidai zvinoda kuti abvise mombe kana kuti 300 wainouya kuno kwatiri 300 US yemombe yekuti vana baba pane zvose zvangu zvose zvandakamboita zviri kunze kwemutemo mombe yangu iyi. Vana baba ndiri mwana wenyu. Ngatichiendai semabrothers tipinde mudare rekufambisa zvinhu zvadzimai vangu ndichiita zvinodikanwa. Handiti mapawa motofamba negwara rekuti tiudzane pano kuti wanga uchifunga kuti ungazviite sarini story kuti mbatya idzi dzigode kunge dzichiuya mumaoko emadzitezvara. Iyo taura ataura izvozvo dare rosara rakabatirira kuti nhau yekwavastole nevekwamatiengo
mudare takawirirana kuti zvakati, so that pautu kana pautatu hwedu Stole nevekwenyu imana Mateka nesu dare zvinhu 3 pana anoti po nyaya yazuva zvarakwana tiri kuona pane matatu pamusoro chanetsa chii tobvunzana. Chatisingade kana mozogara hatidi kuti mai avo vozongochiti ndakutora zvinhu zvemwana wangu ndakushandisa pasina kuteedzwa tsika dzechivanhu dzekugova mbatya. Handiti mapadzwa, hakuna zvatinenge taita. Vakapuwa zvinhu nemwana wavo nepamuromo pake. Handitika patika tinofanira kutura zvinhu izvi zviri kubva muropa risiri ramai avo. Handiti zvotorwa zvotambirwa nemi varidzi vazvo. Izvo hatina chirango nazvo izvi. Mazviri umo zvinhu zvamuchembere zvaakasiya apiwa nemufi. Muchizvitaura imi kana zvichitaurwa nemuzukuru panenge pachiitwa dare rekugova bata. Chese kana ari muzukuru anenge achiti chese chamainini chakanzi chinopuhwa gogo ndezvagogo. Handiti gogo ava ndivo vochipindura dare. Ko zvino hembe 100 idzi ndingadzidii naivedu wenyu nepandiri pano. Inini kwete ndatora izvi, hembe dzimwe zhinji dzese idzi chigova naye vana tete vemunhu vaninyira nemadzikoma emunhu. Handiti chivanhu tatosunungurana nguva chasunungurwa. Handiti pane nyaya inonzi yekuchenurwa kwemukwasha. Ungaite zvese zvaungaite neukiripidi hupi umwe hwokuti ati munhu uye ndakazodini dini, hauna kuchenurwa. Hatidi kudya zvinhu takawanda tichipa. Mukwasha kana aparadzana nemudzimai wake anochenurwa mushame vanhu maanga akarohwa. Hameno kwenyu wachenurwa wafree. 1 kana uchida kuroora umwe mudzimai wakukwanisa kudii ukaroora nhasi usina kurova guva remukadzi wako, usina kugova mbasha dzemukadzi wako, unosungwa zvekare nematare edu echivanhu. Handiti mapona. Saka hatidi toda kutaurirana tichiyambirana. Zvamunoita kwenyu kumusha ndo zvatinoita kuno, zvinongozosiyana pamaitiro chete. Handiti saka ndiri kuda mombe nehwai kwamambo, hwai tedu muno mudare yekuchenura chiitiko chiri mumusha icho chekuti mbasha dzimwe dzinosungwa dziruko, dzimwe dzinosungwa dziruko. Handiti mapona wopa madzitezvara mombe zvinouya rini. Tifambise matara. Hapana chakaita. Hapana chakapoipa. Chandiri kudai nechekuchiteedzarai chivanhu ichochi. Ukangobhadhara mombe yako wazvibvisa mhosva dzavo dzavaenda newe. Wabvisa izvozvo wokorongwa da. Kupera kwomwedzi nhasi unonzi 8 pano. 8 August. Anopera na 31 nepana 31 unenge uri musi wesvono. Unenge uri musi wesvono. So Friday yangu yekutanga inenge iri musi wa 5 pana 5 September. Handiti ndouya topa madzitezvara mombe ivo vanenge vakangogara zvavo vachingomirira kuti mukwasha ngaachifambisa matara ake tichiona pekudii pekuniko. Hwai hatingambodzorera munhu South Africa, hwai aripamba anosiya. Hapana chakaita bwana mambo kazvinzwisisa. Ndimi vakwasha munovakwidza ndiana mune mapiwa munovakwidza moenda. Ngasi chivanhu chandakudza ichocho mukarega kuchiita kunyepa kwaro nozodzoka futi pano. Imba yakafira mufi yanga iri yake pane mubhedhi yako ndopafanira kuunganidza mbatya dzake dzese yokiwa kiwa takura woya nadzo kuno uye zode kuchinjera kiwa usachabiwa. Azvibwa ukangonega kudero gaswe mota ichipa dzinopa zvakora nhatu
tizomuchiva ida munodzora machedzomba ino haadzorere iye vanoshedza vanotora vatete ndo uchisvika usunga mbatya aiwa nin'ina ndauya vatete vako dai ndiri munhurume ndini baba vako vakare zvakaitika izvi zvakaitika nekusaziva kutora mbatya taifunga kuti kugadzirisa zvimwe zvatirikugadzirisa isi tichitokanganisa nhasi tadzoka nembatya dzako mumba mako asi kuno hakusi kumusha kwako taakutora midziyo yako zvatinoita zvo tikabva kumochari nemunhu tinosvika tichimupinza mumba make togara for some minutes tozochibuditsa munhu handiti tingaitingomutora kumochari tingonorasa but hazviite mukatarisa kuprocess yemagamba enyika aya munozoona zvinoitika 1 week kana kuti 2 weeks munhu asina kudii kuvigwa tichiteedzera tsika aenda kupurazi adzoka aenda kustodhato azodini adini tichiteedza tsika azimbakuwa saka apa nhingi changamiri tati vanobhadharamo kumadzitezvara yekuti ndiregererei vabhadhara mombe iyoyo votora mbatya kwete iye munhu anopeta achinongedzera kuti nechichi futichi nechichi futi vanhu vachidii vachirongedza mbatya dzavo vadzirongedza kubva kuimba iyaya irugo iyaya chirango bedzi chekuti kana vachisumuka mangwana vorara mbatya dzemufi dziri mumba make vozodzibuditsa dzichikwira mumotikari kana pai dzichibuda mumba manga akadii maakafira vataura mashoko atiri kutaura hama handiti tati haungangobva kumochari uchinanga kumakuva iwe munhu wanga wakavaka we kuti umbopinda mumba mako ndopaipa munhu wochinzi vana mbuya ngavatungamiri ana sekuru ngavatungamiri muite chikaranga muite chivanhu munhu asati akuda kuenda kumakuva ndo zvinenge zvichiitika handiti makuva kana vanga vari kutaura vachiisa huku pasi kana vanga vari kutaura vachiisa motika pasi ndo mashoko avanenge vachitaura tata hatingangobva neko kuita kunge taakukudzinga mumba mako ushaye waunozonetsana naye tatevedza tsika dzese takudzora kuti ungorara mumba mako tozokutora tonokuchengeta mangwana handiti ndizvo munhu wonzi ari kunorara mumba make nhasi achinochengetwa na10 kana kuti na2 o'clock mangwana ndozvoda kuitwa pambatya idzi vamativeni vana vamune muri kutuma kana anga mwana akaita mudiki sei ari werudzi rwenyu ndo mashoko amunomupa handiri kutaura pano mbatya idzidzi nekusaziva ndokwakatituma kuti tifunge kuti tikuita zvinhu chakanaka isu tichitokanganisa tatora mbatya dzako kuti nhasi uno takuenda kumusha haungangobvira uko zvinhu zvako zvichibva kumusha wanga usingagare tati zvibouya kupi mumba mako tozozvitakura toenda nazvo mukangodaro chete tapedza chivanhu munondiudza kuti dzasvika kuno ndaife muteyo handiti makwao gara ari mumba make munkokuseri muchisunga naye next court